Hi, D Queen, how are you? Hi guys, how are you guys? How are you this morning? How are you guys? Muri say guys, Muri say. How are you guys? Hi Olivia. Should you say Olivia? How are you? Melody Natai, should you say Jubilee? How are you? Muri say guys. Clover Kanengoni, how are you? How are you guys? Ansandarara nditobva kubasa, ansandado buda mota ndikutobva kubasa. Ansandarara atirari muswatamuka. Atirari muswatamuka. Ansandarara nditobva kubasa saka ndawana mukadzi yakandimirira chaiko. Hi Anna, hi Sabina, hi Primrose ndakurova Prim, kuri sei kumiri kwemakungwa. Caroline, how are you? Should say Megs, how are you? Martha, should say Memory Makuas, how are you? Mashi, how are you? Hi, just saying, should saying the one I can't mirror mkazundi chimbuda ndafunga tachazonifonera deep in the afternoon ndamborara. Saka ndikati right bo. Saka ndabva ndati pakanaka rega ndibve ndabata so guys tinenya yatinayo panapa, we need to solve it. Tichinzwisisana kuti zviri kufamba sei. Yes Peku, yes Ra, yes Larissa, hi, yes Tsitsi. Muri say ko guys, muri say. Ita mchishare life mchidedza wamwe tone. Ita mchishare life mchidedza wamwe. Tinotanga kutamirira munhu wedu. Kana tasvika pa 500 and then tutanga. Aiwa tirari musatamuka. Tirari musatamuka. Yesi Peku yota mawa yise kai zviri sei. Yokachirawo zviri sei. Kai, how are you this morning? Happy Sunday guys. Happy Sunday Margaret Ndlamuti, how are you? Jessica Sivanda. Tirari musatamuka. Tozorara zvedu time. Right. And they told guys time chitega vamwe mchishare life. Nasi Sunday know kuti most of the people who are kuma churches and vari kuchichi asi yes. Uyaitione Happy Sunday Charity, how are you? Esi Chipo Mama Kiki di Dongonda, how are you? Chiera Mapsi Jiri Seiku Josie Nasi, how is Josie Nasi? Could you say Tapachi 288 and 820 then Boshare Tony and 820 and 820 Right. Right, and guys, I could 304, 1520. And 20. Right. Saka tinenya ya pana papa. Tinenya ya tinayo pana papa. Guys, anzi jena tunela chilo kune mepo. Tinenya ya tinayo pano. Yes, no. Ndine mkadzu yakandibata nesuro. Akanditi sisimeli ndakabhadhara mari inokwana kuita 50k. Process yake ari kuti yanga iri 100,000. Saka akabhadhara 50k kuti aitigwe visa ne Diamond Migration. Saka hazvina kufamba zvakanaka. So ina handisi kuda kutaura nyaya yake. Anofanwa kutaura achitaura nyaya yake ega. Asi zvisinei andisanangurira side of the story rake. Handi munoziva kuti navheko isusu taabhota tinotaura tinowirirana nditi. Aseke mutema muri sei.
ndabva ndabata vheko ati vheko kuna amai vakuya bheki kwandiri hatidi kuita tite unge ezifu takatsomana anditiona tisina kutsomana kuna amai vauya kuseri uku vane zvinhu zvakadai akati aiwa ndinovaziva mai vavo ndikati zvakafamba sei kuti mai ava vazouya kwandiri vachitaura kuti vakadi makatora mari yavo 50k marands ndobva handitsanangurirawo side of the story rake kuti zvakafamba zvakadai ndikati alright ndine zuroyu but mobzava ndikutaura navo hangu but vanga vachida zvelife kungoti ndakatotadza nezuro because ndainda kubasa asi kana kuri kuti vanoda kuti solve kuseri I'll just bring yekuseri and then we solve it kana vari kuramba vakatsikirira kuti vanoda zvelife unongozivawo game racho handikwanisi kuti no ndichaenda navo palife saka kuseni kunoku ndobva mai vai vatoti madii ndatombuda pane message yavo madii ndakatomirira live ndikati ish ndikutobva kubasa sandatomborara but let's just do it now so that ndozongorara kawani saka ndabva ndatobata futi vheko ngati vheko mobzi vari kutoida kuenda palife saka ndakutovaya palife navo akationa iye handitori kuzimbabwe ndiri free kana vapedza kutsanangura munondibatawo that means tine vese vari tunhasi we've got both parties here today ndichavafonera vese vari two ndina mother then vapedza ndo edha vheko then we have both parties toisolva nyaya iyi handitika zvakanaka regai ndibate muridzi wenyaya tinzwe zvizere motokari ndiri mota saka ndina chistendi chiwani chandinacho ndo chandakaisa ndipikiri hello Sis Nelly. Yes, how are you? Sorry, Istanbul Mursana Udara. Asinda apa live. Yes, I'm already on live. So, right, before that Eda Veko, that's Tanganewe, people wants to know what really happened. Shakatanga say, Shakafamba say, now I'm giving the platform to you, Kutu Tanganangurati, Chicha Kaitika, Tizushika Patiri Panapanas. Okay. January, ndakaenda ku office kwa Veko. Kuti ndinonzwa kuti processing avo anenge akamira sei because ndaingoona Facebook saka ndakaenda kuoffice kwavo kuti ndinonzwa inini by myself ndakaenda saka ndaenda mbva ndasvika kuine umwe musikana anonzi Tanya naiye Veko anga ariko ndobva nditsanangurira kuti izvi process iyi inotora 4 to 5 months because ndaitora kuenda ku-UK o ku-America zvikanzi ku-UK neku-America kuri kundinetsa saka ku-Ireland ndokwandokwanisa kukuendesai this time around ndokwandiri kugona kukuendesai saka mari yamofana kundibhadhara 100,000 but kuti titange process mofana kundipa half yemari which is 50,000 ndikati alright ndobva ndava ndadzoka kumba ndobva ndasvikotora 50,000 ndobva ndamubhadhara Veko after ndamubhadhara Veko angasadari foni yangu Veko angasakommunicate neni ini ndina ndatotrai kumufonera nyangwe ndikamufonera Veko angasadairi saka mbva naenda futi kuoffice kwava I think papera 3 months because vanga vakandiudza kuti process inotora 4 to 5 months but haana kana kundisendera inozvikana kundisendera kana kuti date rekuti interview kana chinhu chaakandisendera kana chinhu handi ndazoenda kuoffice kwavo ndikati aiwa kana zvichinetsa ndipei mari yangu because ndakakupai half down yamaida but hapana kana process kana chii chandiri kuona chiri kubva kwamuri ndinda kutraya kukufonerai everyday ndikakufonerai hamuchatodairi ndinda kutanga kutoshandisa transport yangu everyday kubva kwandogara kuenda kumidrand everyday kuti ndiye kuoffice kwenyu ndobva musikana wekuoffice ati kana zvakadaro uyai musi wa28 May ndo panokwana 4 months kana 4 months dzakwana then tobva takudzorerai mari yenyu because tisu tinenge tafeila as a company ndo musikana wekuoffice zvakataura ndobva ndadzoka ndobva ndagara kusvika 28 yakwana yanga akataura 28 yakwana musi wa29 ndobva ndaenda kuoffice kwavo futi ndikati ndauya kuti musvikondipa mari because makati ndigari ndimirire kusvika musi wa28 zvikanzi naTanya yeVeko ati mofana kunyora letter mofana kunyora letter refund letter what refund letter yaitaura aiti inini ndofanira iye anofanira kudeducta 20% pamari yangu yandakamupa iye asina chaakanditira iye ariye akafeila as a company
iye akataura kuti kana ini ndafela as a company mari yandinongobvisa ipapo i800 yeregistration fee then ndokudzosera imari yenyu yese ndo zvanga akataura. Manje izvezvi zvindakuda mari yangu akuti hanzi mofana kunyora leta. Ndikati patakataurana unombobvira undiudza zvekuti ndonyora leta kana ndakuda mari yangu kana pasina chawakaita. Wakangotaura kuti ndingobvisa 800 yeregistration fee then unondidzosera mari yangu. Saka ini handisi kunyora leta. Ndobva ndadzoka kumba. Ndikati kana usingadi kunipa mari yangu inda kuita zveshe zvepolisi. Zvikanzi enda kupolisi ndine lawyer. Muri kunzwa? Ndobva ndaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi. Ndobva taenda kuoffice kwake. Vekuoffice kwake ndobva vamufonera. Anga asingadi kubata phone. Ndobva paakanzwa kuti mapurisa auya kuoffice. Ndo paanga kutyanzi vape nhamba yangu vaudze kuti handiko but iye anga ariko. Anga atori kumba kwake but aivaudza kuti vaudzei kuti handiko. Ndobva mapurisa ati don't worry. Tiri kuenda kumba kwake. Ndobva taenda kumba kwake. Ndobva tamuwana akahwanda mubathroom. Ndobva mapurisa atanga kubvunza vana Libson ndobva takasvika variko. Mapurisa akatanga kubvunza vana Libson kuti Veko ari kupi? Zvikanzi Veko hapo. Kusvika mapurisa akoka pfuti ndo vana Libson pavakazoti Veko ari mubathroom. Koka pfuti ezini koka pfuti sorry dear. Kukoka pfuti kuda kutodhura chaiko. Hello? Vakakoka pfuti zvoda toshuta munhu zvokutokoka pfuti kuda kutoshuta munhu. Vanga vasingadi kutaura kuti Veko ari kupi but vaitoziva kuti arimo because patakaenda pamasecurity panogara Veko anotoshandisa maunits 2 muri kuona haasi kushandisa unit 1 yekuti iyi ndo unit yaanogara ari kuti akatoningirikina maunit 2 saka unit ine zita rake takaenda imomo anga asimo muri kunzwa. Ndobva masecurity azoti mukomana itamuona anga akatombogara because pano paflat panogara pane restaurant pasi. Akati mukomana itatombomuona endai motarisa muroom number yakati ndeyake futi ndo vatakanomona ari mwemo mune munana Libson muya munhu. Okay. Ndo pavakazotaura kuti Veko ari mubathroom. Ndobva abuda mubathroom achinyepera kunge aigeza. Ndobva mapurisa amutora. Ndobva taenda naye kuMidrand police station. Ndobva vatomuisa mumasales. Vamisa mumasales. Ndobva vamwe baba vanonzi Elson vanoshanda naye ndo vakauya vakati please ndiri kukumbirawo kuti mudini musamuvharire. Tiri kuningirikina tiri kupai mari yenyu musi weFriday which was yesterday before. Ndo patiri kupai mari yenyu zvikanzi okay sainirana ichi agreement form. Ndobva tasainirana kuti musi weFriday anotipa mari yangu. Friday yandakutraya kumufonera haasi kudaira nyange ukasenda message haapinduri haiti sei. Muri kuona? Nezuro ndo patikatoona kuti munhu atoningirira afled aenda kupi aenda kuZimbabwe. But akataura anenge achitanzi ndine lawyer munoita zvamunoda ndine lawyer. Anenge achintimidate vanhu achivabira achiti because ndine lawyer. Vanhu havatauri paFacebook because anenge achiti ndine lawyer. Ndinokuonesa ukada kutaura zvava zvanzi hanzi you are doing what? Uri kusvibisa zita rangu recompany. Ndokusungisa. Muri kuona? Okay. Ndo zvakaitika ina Veko. Saka imimi makablokana na Veko. Kubloka pachi? Pa WhatsApp. Anondibloka atopinduri nyange ukafona. No, aripo ndanchibvunzira kuti ndisakudropei ndimuedhe pakoli yamuri aripo Veko. Tinaye pano nasi. Tinaye pana apa nasi. Right, kana achinga auya imi monyarara nditika tinzo kuside kwake. Alright. Ndikutoti nditomuedha pakoli yamuri papapa. Kana achinga pinda imi monyarara tinzwewo iye achitsanangura. Alright. Manager kuiona here. Yeah, pinned. Right. Hello Veko. Yes, could you say? Bobo. Right. Ndana madhava ndakudza kuti kuna madhava akauya kwandiri. Vavepo vatsanangurawo maitikiro akaitika incident yenyu nyaya yenyu. Right. Saka zvanaka nhasi hazvichina kuti chatenderera guwa rigobuda neaprigodai uripo nhasi hapasina zvokutenderera kana kudi nyaya yacho yobva yangokliwa ipapano anditika saka tinga mine madha vakandikandira zvakandikandira mavhi11 ako avo but zvakangonaka kuti tinzwe side kwako nokuti madhira maita mese kuti zvakafambawo sei saka madha monyarara handitika chero mukaona tapanyepa moramba makanyarara anditika kuti tinyatsonzwisawo bva kuna Veko saka Veko takupa mukana what happened.
Alright, moms wakaita payment kukambana ndio. Then waita payment ye island. Process yawo ikatangidzwa ikaitwa. Then yaitwa I'm sure both process pa service agreement redu ku office rakanzi 4 to 5 months. So vanoziva ivo vakasaina. Then after that service agreement rikazwa chidinda because vakazopedzisa mari vakazobhadhara mari dzavo in half but mari yavo kana isingakanganisi yasanganisa ise inofanira ta 50,000 rands. Then after that isusu paservice agreement pakati kana process yako isina kuita within months anenge achitaurwa anenge ari paservice agreement, client ane kodzero yekuita refund letter owana refund yake in 21 working days. Saka ndo zvakaitika. Then vana moms vakaudzwa kuoffice kuti no isai refund letter then muwana payment yenyu in 21 working days. Murupaona. Saka ivo havana kuita sokudaro. Ivo vakati no isisi tinoda mari because havana kana any return form yakanyorwa refund letter inodiwa kukambani maprocedures ekambani. Ndo zvandanetsa navo kudhara. Even chiro lawyer redu isusu ndo zvari kutonetsa because apa ndakutongotaura navo because of imimi. Lawyer redu ranga risataura navo because case yakatoiswa nenyaya yekuti vakazoya kujeni saka yakaisa seharassment. Nezinofuti ndakanza kuti vakasvika kujeni although case yayo yakatovhura kudhara yekuti mapurisa vakasvika neclient yangu vachindivhundutsira my private place of which nyaya inofanira kuperera kuoffice kwacho kwavakaramba kuita refund letter. Saka nyaya ingoripo pakuti even lawyer ndapatotaura naye manje akati no kana vanhu vasati vanyora refund letter musatomboita anything plus isusu nyaya dzedu dziritori makoti tikutoenda namakoti kana ivo vachikwanisa kutsvaga lawyer ravo ngavatsvage lawyer ravo vachitaura lawyer to lawyer ndo mafambikiro azviri kuita because nyaya yacho yazara kusocial media. Saka isusu we are keep on doing ma screenshots kuitira kuti tinyatsowana evidence yakawanda yekuzoita court. Kukoti memi zvindiro unoitei apa muri kuinda unoitei kukoti kunosungisira nazvo kufacebook. Nyaya yakatoitwa sisi isusu hatisi kuramba nemari yavo itoriko ingawanda ndakuudza one no ndikumubvunza nguva ndingobvunza kuti kukoti apa munenge moindira chii, munenge moindira harassment kukoti manje inyaya defamation of character unless ini ndikataura nelawyer ndikati ngauye papublic vataure kuti alright handizvozvisisi mauya ndoda kuti tiite process iyi imimi ivo varipo ngavanyore refund letter izvezvi paemail yedu wopindura mangwana vakomana vachivhura kuoffice vanopindura ichipindura wotora screenshot wokutaridza imimi handiti akuita isusu pachitoda kusova nyaya. Alright, saka apapa alright ngatiite so saka tiri kuwirirana apa ka withdraw ndiani apa akaita sei aka withdraw process ndiani aka withdraw process vanofanira vari ivo because ivo 5 months asadza kwana. Alright, hold on veko rikati vabvunze ivo ivo inzwa izisi ivo vaka withdraw I think musi on 28 March or something but 28 March yaikwana 4 months but isisi takati 4 to 5 months which means 5 months ukwana 28 June but ivo kana vachida refund yoku withdraw izvezvi vakuisa refund letter andika then vopowa mari yavo. Alright, mirai mother imimi hanzi makaita refund imimi ndoda kubvunza umubvunzo wangu andiri kubvunza why did you want your refund before nguva yamamaudzwa chi mother musikana anoshanda kuoffice kwavo handina kutiita refund letter even now handina kuti ndoda kuwithdraw anything mother mukunzwa. Alright, siti ndakatanga kushanda nekambani yavheko yaari kutaura kuti kambani yake haana kana even letter yaakandiudza kuti maybe there is this letter or maybe there is this what do you call it letter appointment whatsoever hapana. Last month on 28 mira vheko vapedze vheko ugozotaura you were talking and I was quiet. You understand? Alright. Musikana wekuoffice kwake ndopaakati aiwa madha
4 to 5 months yatakataura kuti ndizvese because akati 4 to 5 months zvese zvine zvabuda and ndo pamune mapedzisa balance 50,000 muri kunzwa 4 to 5 months iyi ndo yakwana pasina chaandipa pasina kana letter pasina kana interview pasina kana anything yatokwana ndobva musikana wekuoffice dzakwana 5 months June ndo 5 months 4 to 5 months yakataura ndiyo June. Alright. Okay, ndawizisa ndopana ndaunyadzobvunza ipapo. Ndanzwisisa. Musikana ndobva achichi. Musikana ndobva achi mother mirirai musi wa28 moya musi wa28 there is no need for you to write any letter because we are the one we fail as a company. Muri kunzwa. Saka mukauya tinobvisa ningirikini 800 yanga akataura yevheko kuti mari yatinongobvisa i800 yeregistration fee tokupai mari yenyu back. Muri kunzwa. Handina chandakasainirana navheko chekuti anzi agreement form. Mapurisa panga ari kuoffice kwake akadi kubudisa agreement form randakasaina. Saka imuku kuti hapana chamakasaina kana hamuna kana bepa ramakasaina madha hamuna kana chamakasaina kana ndakasaina bepa randakasaina iyi ningirikini iyi slip yandakasaina yandakampa 40,000 yandati 40,000 yemusi iwoyo handina agreement form randakasaina. Mapurisa akamubvunza iye ari papa mapurisa akamubvunza kuti agreement form wakadi kubudisa agreement form pauri kutaura zveagreement form handi ndodati sisi munyatsotaura sisi ava kavachitaura neni vanoti as if inini like ndini personal but zvina zvezekambani uri panzwisisa it's not like kuti vasati anazondakasana navheko or something itine kambani because remember kuti you are dealing ndakakutambidza mari paairport vheko ndakakutambidzawo mari you understand hamuna kuisa kuofisi makapa vheko mari maoko ndakakupa iwewe mari madha hamuna kuenda kunobhadhara mari kuofisi mukapuwa risiti makapa vheko mari mumaoko takaenda kuofisi madha manzwa taenda kuofisi munhu aifanira kutitumira mari ainonoka tatitori kuofisi kwake ndobva vheko atotipa mari zvikanzi muri kuenda kunobhadhara mari tikati 40,000 ndo inogona kudii ndo inogona kubuda muri kunzwa ndobva atotipa slipi randakasaina 40,000 iyoyo ndobva kwanzi ainiperekedza munhu kupi kuairport kuora tambo muri kunzwa ndobva tatomirira tese kuora tambo navheko kusvika uyu munhu azobudisa mari abuditsa 30,000 yaakatumira musoyo ndobva tatoisa mari muakaunti mavheko tese tiri navheko muri kunzwa musati maakaunti mavheko ndo patonetsana mukasa akaunti yakabudisa zita rokuti chii yakabudisa Evans wati imwe yacho yakabudisa Diamond Migration saka usiri we Evans inzwai akaunti yakabudisa zita rokuti Diamond Migration kototi Evans I don't know chireshe pane pamazimari sisi pane 2 pane 1 ina Evans sevechere then ine FNB then koita imwe yakadeposit kwa I think yakaenda kuZambia something like that wakati direct way index Zambia something like that. So anyway nyaya iripo ndekuda so sisi zvavari kutaura inini handisi kurambira nazvo but pamwe pacho vane vasinganzwisisi zvine zvichiitika right sisi vakadeposita 30,000 kuakaunti yekukambani handika ende inini handi muri kundinzwa ini from inini mbune kuti mari yavo iripo ende vakadeposita mari iripo kambani ende but chinoitika nchokuda so sisi ava pavari kuti hanzi vanga vasingazivi kuti kune refund later or something zvakanyorwa paservice agreement kuti kana vakuda wakandipa here vheko vakaverenga here service agreement wakavapa here vakasaina nokuti apa pawatiwe vakasaina vane signature here paservice agreement apa inzwai sisi vakatoisa signature but ivo vari kurasika pakuti vari kuconfisa invoice neuyu paservice agreement pane signature yavo because ivo pavari kuti vakasaina pacho ndo service agreement pavari kuti vakasaina because painvoice haisainiwa ngavataridzi pavakasaina waka painvoice haina painosainiwa okay madha makasaina paivi ndinacho chipepa chawakandipa ndinacho ende ndakachisaina vheko una service agreement yacho do you have a copy tione pavakasaina isusu tinaro kopi isusu ritoriko kuoffice are you sure rakasainwa mapurisa wakadi kumaratidza indasiri kuoffice kaina handi vasikana ndo vavaka office ndinaro iri sisina riripo panapa iri zvandakasaina ndinaro riri panapa iri senda ichiona chipepa cheDiamond
sendaitoni. Okay. Because toda kuona kapakasepa kuitwa kuti mari chidzoka tizoti pari kudzoka mari handiti. Because veko ndamubveko ati mari anodzosa. Veko ndamudza tuda mari. Veko akati mari ndinodzosa sisi. So zvomadovewo involved kudai. Ende ini chidzoka mari muzoti ndigere tutaura pane vanhu 1.3 ini pane 10% yangu. Handishandiri mahara nokuti munondituka. Handitoshandiri mahara. You tuka me every day. So you pay. Mugare maziva nditodi kuita kuseri kwebhini kana kuti kudini gari ndatakudzai makateerera. Raisenda ichipepa chechitoni. Yeah, ndikasend up. All right. What is this? Apa pandakasign. Miraitoni. Aiwa, i-service agreement, mother. Aiwa, apa pandakasign mapeja ya i2 ai. All right, miraitoni. Pamakasenda pacho. Ari ranga risiri one copy here. Aiwa, i-copy one, mother. I-one copy. Rine two mapage. Page 1 ne page 2. Makasaina. Do agreement because wona irakatonyorwa kunzi non-refundable administration fee, service fee payment, client responsibilities, delay, accuracy of information, application refusal, mukazoinda termination of client, chichi pakazita signature mukazosaina pazasimakasina. You signed. But zvisinei veko kusaina kwakaita mother apa va withdraw what toita say apa because 5 months dzakwana kasha 4 to 5 months wakataura dzanga dzakwana iwewe. 5 months dzirukana pa 28 June ndopauri kupana saka alright mirai mother saka that means ava vachawana mari yavo yakakwana panongobatwa 800 because 5 months dzakwana dzakataura pa service of agreement iro ndichatoriverenga zvakanaka dzinenge dzakwana meaning to say kuti imimiwo pa 5 months amuna kuzoita service right zvinoitika ndezvokudai so 5 months dzofana kwana musa 28 June. Saka 5 months sikwana musa 28 June kana vakasa request ye refund izvezvi nhasi vakapindura it's termination of contract kana vakaisa request musa 28 ndo panopa full refund muri panzwisisa. Right, taisa refund yacho musa 28 mari tikuiwana rini in 21 working days. 21 working days. 6 months there. In 21 working days after zvinofanira ziva futi ndezvokuti after but veko wakati 4 to 5 months. Yeah. That means kubva pa 4 kusvika pa 5 months. Saka ikasvika musa 28 June inenge ya 5 months. 4 to 5 months, that means 4 to 5 months, that means vakanyora even withdrawal letter right now vafanira kuwana mari yavo yakakwana because wakati 4 to 5 months. Saka tatove muna June already 4 months dzakatodarika takapa 5 months. Imagona unditi veko kwandiri but zvinizvi sorry aiwa ndikutaura nemurudzi wecompany ka apa I'm talking to the CEO wecompany anditi tikuda kuzamagasa zvakanaka chete apa uri CEO wecompany saka sa CEO wecompany ka you are representing your company right now hatina edu lawyer anga aripo tiri kutotaura na lawyer wacho iyeye ndiyo tatichitoda iwobva lawyer ouya asi kuti lawyer haapoka saka takuchitaura newe sa CEO wecompany saka apa iwo yuso wakati 4 to 5 months. Ini ndiri kuzvinzwisisa zvamuri kutaura takati 4 to 5 months but which means akatati 4 to 5 months which means 5 months ichikwana kana akaita letter refund saka 4 yanga iri yei veko nokuti wakati 4 to 5 months kazvichitira kuti kubva pa 4 kusvika pa 5 4 ndewei ndozvatotaura kuti 4 to 5 months range iyoyoyo hanti kasaka iko zvinotapfuura 4 months taamurange 5 months. That means she deserves let's be fair mfano wangu. She deserves a full repayment up. Tara chokwadi. Guys, I'm wrong. In reface is ndrimuna ntaurika naye. Problem sisi manje ka munhu uya kuti iyo katone brain dzavo dziyazofunga kuti social media ndio ichafixa zvinhu. No. Even social media veko aiwa ngatichisiya sana ine koko. Let's solve the issue guys. Let's solve the issue. Ngatichisiyana nezvekumasuroko. 34 to 5 months. Kureva kuti kubva pa 4 kusvika pa 5 months. Saka tadarika 4 months. Tatove mwedzi wacho wechi5. That means twara iwo uri munhu arife. She deserves a full refund. Wotora 800 yako yebasa ye-registration. Because vatopinda mu 5 months sure. 4 to 5 months. Vapinda mu 5 months. What sisi pane nyaya 2 dziri complicated apa dzamusonzisa. Pa service agreement pakanyorwa zvokunzi
even munhu achiwana full refund yanti pane mari but adza dzina kuwanda like mari dzinogaza ma-CV Veko, let me understand ipapo handisi kuramba because handizivi. I just want to be clear kuti vachazoyawo vachita mavhiza acho iwayo kwauri handiona CV yaukutaura iwewe hapana chakaitwa kapa Veko. Saka mari CV ndei apa hapana kana process yakanga yamboitwa hapana chakaitwa. Alright, sisi imi kamuchita hapana chakaitwa muri kureva chii because ma-applications akaitwa and ma-response ese aripo zvese zviri ku-office even taitoataridza iyo vanotozviziva. Madam akataridzwa ma-response ndikataridzwa maybe pamwe inamba dzemurume wacho dzimwe dzitakambosendera or even zvimwe zvacho zvitori kuoffice zvitoripo kuti ma-applications akaitwa and titone ma-employers almost 2 vaiti tikuita ma-verification ema-documents munhu weitomupa topa client yenyu interview date muri kupanzwisisa. Saka manga imimi ora ichivheko kana manga maita imi process manga maapapi imimi mamasvika papi neprocess yacho. Isusu tangomirira date kubva interview rokuti munhu aite even ndakatopa ma-questions einterview ndikati sisi sanai kuti ma-revision tatowirirana zingaitina sisawo but ivo vakazongopanduka chete. Veko kubva ndichibhadhara mari akangondipa chiinterview question chekuti mogona kungondisenderawo chiinterview question ichocho munhu wese anogona kunge angori nacho chiinterview. That was it. Muri kunzwa ndo chinhu chakandisendera manje ndikamuchiti munhu wese chimbonyarara ungotaura ndikamuchiti munhu wese anacho chiinterview ichocho chibonyarara ungotaurawo wanzwa. Pawakandisendera ndakusendera every time you don't call me to say okay maybe we are waiting for this, you are waiting for that, you understand. I'm the one who is calling you every time. At the end of the day you are no more answering my call, you understand. If I send you a message you don't reply, so you want me to do what? Handisi kuda handidi kuti ajinsi nyaya because imwe nyaya yacho handisiri nangu ndinayo denda zvazvachandinakira dzango yadzeseka ndadzipedza dzese pakahwani panapa because ndo ma-clients ako ndakubvunza titu mfana ungati Veko, how many clients are you owing tigare taziya because at the same time you une company, right? You have built a company, you are trying kuti uite company zvakare haufangi kuti iwe unoputsa futi company yacho yarikuzama kuvaka. Ndikati chindibudira kuti une vanhu ukati une vanhu 2 anditika now ndikamatesa ndaverenga ndaona post kwa somewhere anditi this lady ikati ichate ikati voice note achazivi riri kuti musikana uye musikana wati 2 anditi kune umwe wacho uyu mu voice note here mari kutaura kuti hanzi akaudzwa nemunhu wekambani kuti mother kwamangafika kuenda ku island vanhu vaya vasisina kambani haisisipo here kana kambani yavo kana tichiachazivi saka kwakutotsvaga ine kambani new one handimaona kuti tenge kuita process uye andopakazoti chindipai mari back kune umwe wacho usho handiona saka kana uchiti pane kambani yanga ima kutoita yenyu mamirira zvevisa handizivi hangu pane imwe kambani here yanga iripo but uyu umwe ndine voice note I think inzoi pane the other client and the other client angachita island naiyeyu kuti but kambani yake yatakamuapplyira yakasiyana neuyu yakati zoni aichadi mazimbabwenzi asina mapermit muSouth Africa enda vanhu vane permit nelicense rekusouth Africa muri kuona then zvikatoupdateiwa mugrupu rekambani kuti tadai pane makambani edu atinawo ari kuda zvakati nezvakati ma-requirements akati saka iye akabva kuda ndo zvakatoti achida kuwithdraw izvozvizvo kuti hano maybe pamwe hakusina although isusu tinenge tine ma-4-5 macompanies atinoapply then togona wana kana 2 anogona kuti munhu aite ma-interviews izvezvi muri kupanzwisisa. Okay. Then totokontinue neprocess saka maybe ndo zvakaita kuti ade kuda kuwithdraw of which there's no problem about kuwithdraw anongopiwa futi mari yake and uye akatoisa ma-letter of refund aifana ngoconfirma chete because kana waita letter of refund uchinzi alright padhidha kuti mari dzakati unofanira either kuenda office kunoconfirma office or kuconfirma through email woconfirma kuti ndikubvumirana nazo mari iyoyo ndipe iyoyo then mari yako yotoitwa transaction. But Veko mfana wangu pamakambani ako ari kudhila newe island you have to be very careful achakukanganisira business because rega ndikubatsire mfana wangu paisland apa anditika uchiapply iwewe kuna uri kuti wakaisa ma CV and everything anti chingadai chakati ngazviite 5 months offer letter kutanga kutouya ndo chinhu chekutanga kuuya offer letter
vangati vakatoita kupiwa offer letter votoita interview votopiwa offer letter yavo ipapo vochimirira manje is it 18 weeks guys kana 13 weeks ameno visa reisland rakutinonokei zvakasubmitwa andiona visa rota 8 weeks or something like that, yes. But the offer letter ne-interview vatoitwa izvo hazvinonoki izvozvo hazvinonoki chinonoka ivisa mazuva ano saka 5 months makamirira offer letter. It's not like kuti chinonoka ivisa chete sisi maprocess aya even interview chaichayo kupiwa interview date tine maclients isusu atoripo akatoita nesu kuoffice muri kupanza izvezvo vamwe vacho vakatomira mavhisa vamwe vacho tone mavhisa akabuda. Saka ndofunga zvinosiyana hazvo saka ndonga zvinosiyana because isitakamboitawo kune vamwe vatoziva vakatomboita zveisland izvozvi zvakatozoramba tikatozopuwawo mari bheki asi hazvina 2 minutes mainterview vakatoitwa maoffer letter vakatotumigwa vakatobata sisi zvafanana kuti even ikapo yedu iyi yatinayo isisi yedu ari pana kune mavhisa mamwe aya atinoita rimwe timu randakaitira mavhisa emashengen visa ndaida vapinza ipapo anongota 15 days kuti riite mavhisa iwo. Do you know kuti mavhisa iwayo anogona kuramba futi anogona kubvumiwa because isusu takaapply vanhu vari 11 but pakabuda vanhu 7 pamavhisa iwara. Okay. Saka process yemavhisa ndozvairi like kuti zvinogona kusiyana nezvamuri kufungira kuti hai makaita chakati kana kuti then uyu wozoita chakati zvinosiyana zvinhu zvezve muri kupanzwisisa. Saka isusu taida batsira sisi kubva kudocumentation yese sezvanga iri then tamubatsira then toita process but hapana problem nokuti vakuda refund back hatina problem nazvo isusu ngavangoita saka takunyora withdrawal watinonzi chiri withdrawal letter anditi chete right saka mother my sister you brought your case to me andika I am now involved. Nyika yese iri kuona yakateerera. Ndomutsoma. Inini ndichatotsoma Diamond. Kwai handisiri ini navheko. Diamond migration handiti. Saka inini ndichatsoma Diamond migration. Let's write that application. Inanzi withdrawal letter. Today, now, if you can, drop a pano. Antika, monyora inonzi vanayo email address handiti. Ndoda kubvunza kuti kudropa handisi kudropa because iye ndiye akatadzanya handiti ndakutongo aiwa unopiwa mari yako itawirirana kuti 4 to 5 months wapinda mumwedzi wechi5 saka vachabata mari vachabata machajisi avo vachabata mari dzavo kuti kune mari dziriko dzemawati isusu ipapo tasatapedza sisi ini ndoda kukuudza chokwadi ndisazoita kuti mangwana ini ndokuudza kuti inonzi ikasvika mufa 28 and munhu ari kuwa full refund yake ndo zvakanyorwa pamapepa isusu hatidarikidzi mutemo because ndo zvinoita kuti mamwe clients aramba achiuya achizofunga but wati 4 to 5 months aiwa vheko apa ndikurambirana newe wakati 4 to 5 months ka paagreement eka saka tiri mwedzi wechi5 ika tiri mwedzi wechi5 ika iko zvino 4 to 5 months ka pakati pa4 na 5 let's say tikana interview date kusvika musi wa28 tikanitawana interview date yokuti munhu aite interview date oitwa sei ipapo interview date agreement letter wakati 4 to 5 months process yese alright my sister alright my sister ngatite so let's do it musi wa28 wacho handikuda full refund kana tikuda ngupuwa yakashota what do you want saka ngatinyore musi wa28 ku28 hakusi kure inosvika hakuna musi usingasviki wangu hakuna date isingasviki musi wa28 ndo kureminder iwo ndireminder wondiudza kuti ndanyora sisi email wondi ndichakupa yangu email address wondiforwardirawo email address yangu ndoona woisa kwana vheki anditi then opiwa tanzi 21 days we working 121 working days let's follow their process sezvo iri company andika then tochitaka kuverenga kuti 1 2 hakuna zuva risingasviki totaka kuverenga kuti 1 2 3 4 5 tichinda 21 I'm sure yes I'm sure before musi wa 21 mari inenge yauya 21 informality yekuti 21 within 21 days musi wa 21 wacho vanongokonfirma email yemari yavo chete vachitoreceiva payment same time abo saka zvakanaka saka taisolved ka my sister
Yeah, it's soft. Thank you so much. Saka 28 usakanganwe. Kunotorwa yeregistration yataura ameno neCV here ameno chimwe ndechi anotaura indechi imwe vheko haina tombowanda mari yacho haina hanzi 28 Saturday email inongonyogwa chesaturday muchemwa inongonyogwa Saturday iyoyo 28 tinongonyora hapana problem tinongonyora imita 28 iyo vanodaira kana vadavira chero vakadairwa neMonday hakuna day risingasviki guys chero kadairwa nemuSaturday tongoti Sunday Monday vanopindura chete and then totanga ipapo hanzi zita recompany I don't know hanzi vanhu vari kubvunza kuti hanzi zita recompany yacho yanga kwamakaplaya ndekupi if you don't mind isusu makambani hatiudzi vanhu makambani even munhu akaona interview date tinomupa link reinterview chete oita interview atopedza wamumudzi kambani anozowana zita rekambani akuita gada vetting chete yekuti vaite permit chete bhosi toita kuzati client akudi bhosi tikapa munhu zita rekambani hanti even though munhu anogona apply ega kana kuti lese munhu awana offer letter paper akutokondinya neprocess ega 50,000 year balance anenge asingachaunzi no apa parumbidzai zvakuti kati interview chero ikauya akusisina interview the lady once she is withdrawing saka akungomirira chete date remusatu kuti dzikwane 5 months dzake saka chero akaona interview yacho nhasi she no longer wants to go akuda mari back saka chero interview ikauya anongopiwa mari yake back akuita amirira 2028 kuti aningirire saka interview ikauya muchadini naivheko interview ikauya kati tinovaudza kati tinovaudza ivo vodecide ivo pachizvavo kuti ndakutotya regai ndikuudzei ne vheko munhu wekuti orit unomupa mari otanzi because inini mari yani 100,000 yandandakataura kuti 100,000 yaanga akataura kuti ndo yaanoda kuti zvese zviti anga akataura kuti ndo pane basa ndo pane maflights ndo pane 3 months accommodation ndaimufonera vheko I don't know how many times ndaimusendera message I don't know how many times orit munhu yeye wokukwidza kundege kuti uri kuenda kuisland wosvika wostaka ikoko asingadairi foni ndichadi kuita kama ndangomirira kuti 5 months dzikwane then ondipa chii mari yangu muri kuona okay saka be saying that okay you are helping someone but at the end of I think mune vamwe vanhu munavo vamwe vanhu vamuinawo vheko vari kuda kuenda kukoko unongopa umwe munhu interview yoyo ava mai vati havachadi ndakutotya kuti unogona kuenda unostaka uri kuisland ikokoko inini handina problem bcause mozati kuti isisi inini I know one day kuti isisi ava vaka kana as long vachingoda kuita zvokuenda kunze vachadzoka futi kukambani unless kana vasingachadi inini I know kuti zvichaita bcause I know nditori nevamwe vanhu vari kutoita process vanotoziva iye enjuyu vatoziva saka vachitoti hano isisi regaite zvatiri kuita vari kutoita vanotomuziva zvese everything nekwanogara kuno kuzimu kwese vanhu ivavo vatori 2 I know zvangu kuti achaendawo saka izvi zvokuti kwanzizosera chinetsana chididi nekudidika hazvibetseri bhosi ivo unoziva dai uchidaira foni uchicommunicata nemaclients ako I think it would be better vanhu orit kana usingadairi foni orit chimanza chimbopiwai mari yenyu kana vamwe vazoenda motanga process panyuwani handi ndizvo piwai mopiwa mari yenyu back handitika kana pai mune vamwe vamuri kuita vamunoziva vamuri kuita navoko vari kuita mainterview kana vabhururuka vainda handitika vheko ngoripo mongozokwizi obviously ndangokwidzigawo mari pamwe muchange makunzi 120 handimaona asi mema kuzati ndichainda handimaona so that musaramba mucha back and forth mutenderera makuita kunge munhu ane confusion mo ka 28 mo apply mopiwa mari yenyu back handitika then momira munyatsofunga muchionawo vamwe zviri kuitawo zvevamwe kana zvabudawo mochidecide kana muchidzokera modzokera kwavheko kuti ndachidzoka zvino chinditira manje ndanyatsokuonawo ndagutsikana because right now muri doubting Thomas saka zvibudi hazvibudi right thank you vheko nekubvuma demai are you so wish de vamwe mai vacho vanga vachitombo pane uyu ameno right mire vanga vachitombouya then tiri papo handi it's not like ndoda kuri kuvhundutsira CC age handi because iko zvino vauya zvakanaka of which ndo zvinhu zvandaiti vanhu vataura nezvinhu zvakanaka mupanzwisisa ko ndiana pinda ndi admin wangu atikaendoda kubvunza vheko about mavisa
All right. Chiri kuti anchoda handi varipo CCNG. Ndiri pandurunzo. Ina ndikurova imbwa ndawega isusu lawyer redu rakatoita kuti nyaya iyo yokuti makaya nepolisi nyaya ikaenda kusocial media zvese mascreenshots saka mapapers akatoitwa since jeri ramakauya papa nepolisi and akatoitwa mapapers I think ari kufanira kusvika kwamuri Tuesday or Wednesday kusvika papresi madha makaenda kukoti madha makaenda kukoti saka iyo yekuti anzi vaigona kuzoya nemapepa vachita sei vamutsaaaemutemo newe orati handichapindiri ndaifunga tichataura zvakanaka sekutaura kwatachiita but zvakanaka but ndogokuti ndaitofonera wanga usingadairi even vemutemo even mukoti even kuno I don't know wherever you are going to go you understand ndinovaratidza message andaikusendera wanga usingadairi kusvika ndazoenda kuno vanofanira kundibatsira saka hamuna green button hamuna green button hanzvadzi madha mirai admin toda kupedza yamadha navheko kana yapera kai madha maziva mo expect someone it's coming tomorrow it's on the way someone there's someone that is coming also for him all right saka mose all right mochi expect ini yangu ndafambira ndofunga tawirira tapedza zvakanaka pasina kana any squabble kana chi mochi expect someone renyu rakazouya zvinetsi mongoenda kakoti nai madha imi makaenda kunoharasa munhu pamba padeni pake mochi ngoenda kukoti ini kana mazi mutumiro rake koti someone anongoenda kukotiwo monosangana ikweyo antika saka zvazvino tawirirana 28 ndiripo monibata yonyogwa withdrawal zvotangira ipapo andika ndofunga there are people varikuda kutaura navheko varikuda kubvunzawo nezvemunhu nekambani so maybe time yekuti aadvertise kuti kambani yake hazvinei nemi imimi yenyu matati tichadii toirikavha musa 28 iri kuuya anditika munogona kudona yenyu thank you very much my sister nekunditrust maita basa timbosara nevanoda kutaura navheko zvasisiri zvemari yenyu zvavheko nevanhu varikuda kubvunzawo vheko donai zvenyu taurako letu. Alright, mukoma vheko makandizveni. Muripo here sisi. Ndiri right. Mukoma nyaya mavisa dzonesa mukoma. Budai mudzoke. Vanhu vari kuisa marequest apa budai mudzoke guys. Ndisikoza kuedha budai mudzoke. I hope munosorovhana nevanhu venyu mugadzirisana zvinhu zvofambira mberi because tese tiri pakutsvaga but tiri pakutsvaga ipapo let's be careful not to kuti tisazorasisane paunhingi hwedu because at the end of the day we are one family. Okay, ndine mubvunzo wanoda kubvunzai mabvunzwa kuti inondichi zita remakampani acho amunodhila nawo mukati amakampani atitaure which I also understand because hamungangofambe uchipapa Brian ngatira kutesta newe mami Brian ndinoda kutesta name so my question is munhu akazoitwa interview manje ari muinterview imomo kwaakabvunzwa kuti aiwa ana relaxsura kwekampani yedu anopindura kuti chii kana asingazive zita rekampani isusu ipapo tinokwanisa kumuudza about kuti kambani yakamira sei like kuti in the form yekuti munhu awana interview date at least izvozvo zviri nani pane kuti tiudze munhu asati amboita anything right. Okay, saka kana munhu akawana date munogona kuchizomuudza kuti kambani inonzi vheko inoita nezvakati nezvakati kuti ihome oro dzikamai chiko guys dzikamai dai chiko nemiwo chiko nemi panapa ndimboziva madhayari akapusa kudaro ini dzikamai chiko nemi maitwa sei taura letu. Okay, all right. Andipindura. So my question, I think it complex, but what I'm trying to say is, it seems like zvikura mashingoitika kuti tikati gare someone comes up again oti vheko akandivhara tikati gare someone comes up again oti vheko akandivhara and these people are coming saka sei zviri kuramba zvichingoitika pane here pamusiri kugadzirisa pari kuita kuti vanhu varambe vachifunga kuti vari kubirwa mari because zvinouraya bhizinesi izvi zviri kuitika so how are you solving this problem
Isu sisika try by all means kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, but mungoziva kuti kana client atotaura zvaanenge ataura anongopesana kuti social media ndo ichagadzirisa, of which social media haigadzirisi. Anomaona kuti sisimele waya kuti tizotaura nemunhu kuti tiwirirane. Ende ivo ndiri kuvavhurira musana kuti kuvhunzwe makwesheni wovhunza zvisina basa mucomment section. Andi muri kuda kubvunza vheko makweshens. Ask him questions ati auya pana vheko ari panapa ndo mukana wenye kubvunza makweshens ka. Anditi chiregai muuye kamubvunze kama questions. Motaurawo zvisina nebasa rose. Muti ndiri kumbokuteerera here. Idindirai mberi pari kuenda mberi. Kuramba kuedha vanhu hamiri kuti ndinoita sei. Vana ma-questions ngavaise mu-comment section tinoverenga. Ngavapange kuWhatsApp Grace. Ngavauye kuWhatsApp Grace. Handichaoni manje because apa iri kuramba kuedha. Iri kuramba kuedha zvachose foni yangu haisi kuedha vanhu hamiri kuti chiri kuitika. Iri kuramba kuedha zvachose. Iri kuramba apa nguva moboys ari kuti edi iri kuramba kuedha nakabloka here vheko ndamukoma moboys Mukoma moboys amusatauri nawo ine makablokana atina hedu but haina nchangotauri nawo vari kuda kuzotaura newe kamanje kavachitaura neni vanozwa kandobatikira andi last time pakamboitika incident vakataura neni tikanzwanana. But because I don't think because ndoramba chita problem nawo ndikaramba chishandidzana. Pamwe regai kugadzirisa katiri isusu. Hatina kuti kutandidza, hatina kuti shandidzanai. Tingoda kuti bhifu renyera muri kuita iro racho ripere. Handifunde zvakagadzirisika ini because mukuru wangu ameno. Ameno. Valari moms muri kutadza kuti changamu kasaka ndenda kutokuitira hasha because mutadza kuti changamu ndendwa nemadiaries pano kuti mushandise brain hamusi kudzishandisa ka. Hello regani mabvunza maquestion yemunhu aisa mu-comment section komavheko hanzi my question is imimi munoti gada vetting on behalf of someone yet kugada they need your personal email address saka zvinofamba sei kana gada vari mu-comment section muchavaona. Alright, kucompany kana kuchita ma-applications and kunocreata a new email isiri inenge yapacv kuma-clients edu. Saka email iyoyo ndo inenge ichingoshandiswa panoda client kuti avepo. Anofunerwa onzi opuwa ma-login details email iyoyo. Alright. Saka vana need personal email yangu inini. Personal email iyoyo katisteta totanga kukiretera isusu but tichazokupai ma-login details pamuchawana ma-interview tokupai password ye-email yakuti muchipinda. Patinoita application and tinotoita application through ne-email yenyu tichiita like ndimi. Muri kwanzwisisa? Saka ma-processes aya island andika ma-processes e-island akasiyana nema-processes ana Poland ekuti Poland titori neagent wedu atori Poland atoshanda naye. Tikapa ma-passport 15 totomupa ma-passport akadaro nema-passport size photo ma-permit anongo yakadaro hapana ma-interview hapana chii. Saka Poland hangari Serbia nedzimwe nyika zviri muEurope hatomboiti ma-interview. Only nyika anongoita ma-interview yatanga tichiita iyoyo island of which island zvaizvezvizvi like takunyanya kuda ma-South Africans or someone ane ma-documents arikugara muSouth Africa because varikunyanya kuda. Saka pari zvino mune maZimbabweans mangani ari muprocess ye-island? I'm not sure but I will confirm but vamwe vacho pane vatinavo so far vamwe vacho vatova kumavisa process. Okay, alright. Then umabvunza hanzi semusingaite 50% deposit then balance once interview and visa comes out. Yeah, taimbozviita izvozvo but tine incident yatakaita kuti takaita permit someone permit yekuHungary then permit yabuda tikamuudza akaudza range yesalary kuti salary inotangira pa 600 euro to 1.5 euro then iye akaona salary yake iri pa 1.1 euros ndobva atoti makandiyepera makanditi 1.5 euro salary tikati range from 600
to 1.5 akatoti manditsotsa handichadi kubhadhira balance muri kupanzisisa. Alright. Saka tosangana ma-incident akadaro tosangana kuti mama-incident okuti munhu ari kuita start visa rokucanada then apo ma-offer letters from school everything kuti achibhadhira tuition fee oona kuti tuition fee iri kuita 15,000 obva ati hachadi apa ari kuda full refund but pane mari dzashanda ndikuona atosangana nawo titori nayo futi client iyo yakatodaro izvezvi itori nemaoyo zvokuti anogona hazvishamisi kuti akauya futi kufacebook nenyaya idzi dzakadaro. Munhu wese saka problem yapo ndingokuti munhu wese angoti pangoitika anything kambani chine chekuita nekambani akutomhanya kufacebook kuti akunodai but paservice agreement zvakamenshena kuti no anything to do with kambani kana ukabudisa kana papublic inenge yamhosva yako. Like tikangona anything any madocuments ako mareceipt ako achishewa sezviri kuitwa amwari kushewa all over. Hello, Kamsoroi. Mirai yakupindura, mirai kola apinda. Mirai mapedza kutsanangura dzanga tsanangura. Vanogona kuita uyu. Vanogona kutaura. No, mira vataure, mira Louisa, mira vataure. I mean yeswai Louisa. Mira vataure letu. Mira vataure. Okay. Sister, ndakubvunza ka. Apa muri kuedha vanhu panamba dzangu idzi. Uyu iclient yako ndiyona nchiti ngagara tongoya WhatsApp saka ndamuedha apa then ndikaedha sisi vako saka iclient ngative tachingopedza madhiri acho mother musikana apinde kuzvine zvichitaura ndachida kuti kuna vheko vanditika handina nguva yakawanda ndachinditaura bhosi ndaona vheko achitaura zvanga achitaura kufacebook kwenyu vheko ati ndaka withdraw contract because ndandisina zvinhu zvakakwana achireva permit nelicense panyaya yepermit ari kunyepa because ndikatisa mugroup make akaintrodusa nyaya yepermit ini ndaka withdraw contract musi wa7 May. It was about maybe a week before I introduced those things, so ari kunyepa. Number 2, nyaya uyu yari kutaura license ndandisina, but that's not the main cause why ndaka pull out from that contract. Ndaka pull out because of ndandaona zvinhu zvisezvikuitika kuti it's not according to the agreements yandakasaina. Ndozvo zvakaita kuti nditese ndibvise. Number 3, munhu aifanira kunge achindibatsira anonzi Isaac aindinyenga ndichiti ndikamuudza kuti handisi kukuda zviite aibva ati hakuna mumwe munhu anokwanisa kubatsira kunze kwangu inini. Saka I was forced kuti chero ndisingade kutaura naye nditaure naye. Ndakaona kuti hazviite kuti pamusoro pekubvisa mari yangu I have to be involved nemunhu kuti andibatsire chinhu chandiri kubhadhara. Ndakamutsura kakawanda. I told even Tanya wekuofisi ndakamuudza mama wangu akatombofona vakanzi taurai nemunhu. Sister, yes. Asi mashare number dzangu somewhere is personal number. No, handina kushare. Hapana muna share. Musikana uyu ndiye mukadzi we44 uyu naadmin wangu. Ndandaisa sisi vako vane namba dzako. Ndivanga ndaedha apa Louisa adona hapana mumwe muna nadzo. Hakuna kwatamboshare namba ndango ndosana ndichingoda kukuedha ipa call 1 because hapana munhu ane namba dzako amini kwadzako. Ndikumbira kuti ndingotaura ndipedze tisvike patakasvika namukoma vheko. Vane zvinhu zvakawanda zvavanoda kuzotaurawo. Zvasvika ipapo ndabva ndaona kuti zvimwe handisi kuzvikwanisa. Ndikatoudzani Tanya kuti treatment yamuri kundipa haisi right. One day ndinonzwa kunzi profile kugadzirwa. Ndogara 2 weeks chinzi profile kugadzirwa. Ndombondisenda CV rako. CV rangu ndakazvigadzirira ndege ina handina munhu akandigadzirira. Ndonzisenda CV rako pane kwatiri kuapply. Hapana chinenge chibuda kuti Isaac azondiudza kuti kune kambani yandaona iri kudiwa nedrivers licenses because ndanga ndichimuavoid anga achitsvaga way kuda kutaura neni because ndaimuudza kuti handikude muprivate life yangu. So it was a way yekutsvaga conversation neni and conversation iyo haina kupera zvakanaka because ndakamuudza kuti inini musandabhadhira mari yangu. I went kuno kuconsult hai ndikakubvunza hai mukati maemployers ariko already which was a lie. Ndakaseka kuzonza kuna maemployers tiri kutotsvaga. Ifraud iyo yamakaita mukoma vheko nevanhu venyu kupa munhu information isiriyo kuti abudise mari yake ifraud and ndozvinhu zvandakakuudza kuti ndikuda kukusungisirai. Mese akaita take part in that
imimi makaapprova payment kuti ndibhadhare chinhu chamusina, natanya akapresenta kuti ndibhadhare chinhu chamusina, mukazondiudza after some time ifraud, ende ndiri kukusungisai. That's why ndiri loki kumastreets emafacebook handisi kuzvibudisa, handisi kutaura, handisi kuita sei, because ndiri kuziva kuti ikoko hakupedze nyaya. Number 2, ngadane nyaya yasvika kwamuri mairigwa imimi ndichinyimwa access yekutaura nemi because you're trying to destroy evidence kana dzakuzobuda kuti ini ndakambotaura naye kana tasei tainyimwa nhamba taipiwa nhamba dzisingashande, nhamba dzekuzimbabwe. Ndichiti this situation is getting out of hand. Ndiri kuda kutaura navheko, ndainyimwa nhamba, Isaac aindinyima nhamba, Tanya aindinyima nhamba. Ndaingonzi one day ndikatauriswa naIsaac, mangwana ndichasvikwa navheko nananzani natanya. After that ndaclaima mari yangu, ndanyora refund letter racho musi wa7 May ndopa ndakanyora that refund letter. Ndikanyarara ndikasiyana nekutaura nevanhu vekuofisi kwenyu, vakafonera mai yangu vakatanga kwanyengera, ndikatodza kuti mama chero zuva rikabuda nepasi nepai, I don't want anything to do nevanhu vekudiamond vibration. Vanotopfurira zvinhu zvisi zvavanoita zvinotoradza utsotsi. Vakafonerwa naIsaac achida kuvaconvinsa kuti vadzosere contract. Ndikati mama chiro zvikaita sei, chero mukafonerwa naye vheko kana nani like zvimwe zvinhu zvamunenge muchitaura zvakafanana nyaya dzokunyengwa. Nyaya idzodzo dzimwe dzamunotaura kuna Isaac, because Isaac naTadiwa ndo vanhu vedu vanoita maapplication paDiamond Migration, ndo vanhu vanopa maupdates paDiamond Migration, of which handisi kukushorai sezvo muchipa macomments enyu about zvinhu zvaitika, zvimwe zvanei singazivi kuti zviri kufamba sei, muri kupanzisisa. Ipapo handisi kuagiwa nemi on that. Kana muchiti Isaac ndiye akafanira mhomzi yenyu, because ndesingatongozivi izvozvo, ini mhomzi yenyu ndakaona vakutondifonera vari ivo. It's fine. Usaka panaka mirai ndosaka pana ini ndainyimwa access. Ndaiti ndikati ndotara navheko ndainyimwa nhamba. Kakawanda nditi this thing is and also Isaac about that. Akati no. Inini ndaibvunza marriage status enyu kuti muri chii, because anenge achida kuolta maCV, achida kugadzira maCV. Obviously zvinoitika kana uchiapply and expect any call from us kuti pakanzi pando vachakati and tokwanisa kubatsirana, pakanzi pando vachakati tokwanisa kubatsirana. Ndikubatsirei pamuri kutaura ipapo. Inini ndakamuudza Isaac kuti hausi kuziva private life yangu and hausi kuziva kwabva that hausi kuziva kwabva that 44,000 pamwe yabva kumurume wangu. Handiti zvikanzizvonizvo marital status yako ndatoiona paCV yako, you're not married. Saka I'm not married, does it mean kuti I have a room for him in my life? I don't have. Ndakamuudza kakawanda, ndikatombomuudza kuti carry a company name, uri kupresenta company yako, what you are doing is not good. Ndipe nhamba dzabhosi wako nditaure. Ndikaudza Tanya ndikaita sei, it did nothing. Even the other guy amenonzi Elsonero wati pane munhu akataura namama achinzi mukuru wekampani ari panapa Isaac atote macomplaints evanhu maclients 5 ndomunhu wakewo, but anongoramba angoriko ikoko because anenge achiti zvose zviri centralized on him. Izvozvo ndizvo company kwei ndo mashandiro, it doesn't matter. Tasvika ipapo ndanyora refund rangu ndati okay it's fine, decide 20% yenyu mundipe mari yacho ichauya iyoyo. Handiti it's fine. 21 days dzakwana ndiri kufonera Isaac hapana respond. Dei rese ndiri kutaura neghost inini, ndiri kungorespondwa kumameseji ndosenda email, ndosenda email zvonzi hatisi kuiona, ndofona ndosenda email zvonzi hatisi kuiona. Ndakasenda email more than 6 times kusvika ndazoona kuti panapa ndiri kuskemwa. Ndakatombofunza Tanya ndiri kutaura navheko here panhamba idzi, zvikanzi why akandiudza kuti ndiri kutaura navheko ndichitaura naIsaac ndisiri kutaura navheko wacho. Why did she do that? That's scam. After that, ndasvitsa nyaya yangu kuna Mr. Munese because ndanoona kuti this thing is getting out of hand and I need help. Ndasvitsa nyaya yangu ikoko ndakasvitsa nyaya yangu ikoko ndichida help and I didn't want kuti zvinhu zvizare pasocial media. Iye vheko yakatanga kuti hanzi ndaita defamation of character because I had to seek help from one person.
from one person akashangoti hanzi handikupe mari maita deformation of character. How do you define deformation of character? Veko ari kukuudza izvozvozvo ndiani? Ndikati all right, it's fine, unoita deformation of character. Okay. It's going great. No, you go. Ndiri kubasa and patient yangu inonetsa singaiti. It's fine. Stop. Ndikati ndaita deformation of character, say okay, it's fine, chindosungisai ndaita deformation of character, ande kunosangana napolice muchindisungisai nini chakusungisai. Zveko akaramba kuuya kupolice station. Aiti ndiye kuoffice kwake. Ndikati kuoffice kwako handiuya, I'm not safe because wandiudza kuti uda kundiita example yeshii ko kandiita something bad. Ndikuda kuchienda kupolice station. That's what I told him. Haasi kuda mari yangu yacho, haasi kuda kuuya nayo. Mwezi rakandiudza kuti anditaura nalawyer. Mwezi ranzi only through emails. Ndotaura neghosting only through emails. On which ground? Ngandipe lawyer rake ndirifonere nditaure naro. Kana office unogona kudzwa kune office wachida kuenda kuoffice kwa lawyer woinda. Handi uri mujobeki momo. Kwete kuti hanzi ndinosenderwa, hanzi you can only communicate through emails. Ndikamudza kuti Veko, I might be young, but handinausira pachikoro panzira. I know how these things works. And ndina kuwana email yacho yalawyer, hanzi achakutisendera mademands deformation of character. Which deformation of character are you talking about? Deformation of character kuzvinzwa kuspeda zviri kunyeso. Isu sauda kusova nyaya kana kuti uyu. Saka inini kana ora tichipedzisa kutaura then ndozongotaura tosova nyaya. Ndatotaura iwo sova nyaya ende chandoda kuudza ndechekuti ngatiitei wakati tiri kuda kusvitsana kure. Ini ndosaka ndisiri kuuya pasocial media because kwandiri pasocial media hakusi kure. Ngatiitei zvatiri kuita. All right, sister. Tiri kusvitsana Veko. Ndiri kukuvhurira kesi fraud and hapana kana kamunhu wani kari kusara kuoffice kwako ndikuto kubhejera naMwari kudai. Iwewe whoever took part in it, amukuratidza kuti makasirire chikoro pansi. Mwana yandore nharo chaidzo. Saka iwe uchadi mari yako uda kusungisa vanhu. Vachandipa ndakutanga ndavasungisa vese. That's fraud. Munenge unongotuzwa zvekuita naIsaac. Isaac akasvika kuchikoro papi. Unomuziva here Isaac mwanangu? Wakamuona here Isaac? Mwanangu, let me ask you, Veko Mira, Isaac wakamuona here mwanangu? Ndinobomuona but anoita zvinhu zvisina brain. Unomuziva Mira ndikubvunze, unomuziva here? Andimuzive. Because kana waitaura neghost unozungisana. Pamoitaura neghost, pamoitaura naVeko wacho unosungisana. Aiwa, iwewe mwanangu, I understand the frustration. Chirega zvokusungisa chitaurirana mwanangu, sori yako. Chita zvokuti uwane mari yako. Chita zvokuti uwane mari yako mwanangu. Zvokusungisa izvo chirega. Vanhu vese vari kutaura variko, vana Isaac, vana Tadiwa vese variko. Although achitaura even navo obvious anti mavoice rangu neIsaac rosiyana. But manje ndikuona kuti pane kukambani kwedu pane zvimwe zvaileta anti sekutaura kwaari kuita kuti aitaura nevanhu vakadai of which zvinhu zvatofanira kugadzirisa inini kana Isaac wacho. I think ndichitaura naye tichionesana kuti no zvakadai iye ngasachaita kwakutokerera munhu kuti anodzidza ana kuita so because we are here to solve. Ani muri kuona saka ayo ndakatagumbuka singaite Isaac kugumbuka manje akushandi inini. That's why pandaiti sister uyai kuoffice anti tisolve nyaya. Kana musingakwanisi kuconfirma neemail kuti mupo mari then mosvika kuoffice mopa mari. But ndakakonfirma neemail kangani 6 times I sent you proof. Ndakakonfirma in the email the whole day. Izvo zvinodiri kubasa. I'm supposed to look after this person but now ina wenyaya inakusvika kai imi makamhanyira kuda kunobudisa zvinhu kusocial media first musati mapedza zvamufana kuita pakambani.
ndikurazvunza kutsvaga rubatsiro kune munhu wani kuzadza kusocial media ndakadingomuka ndakazvizadza inini aipersonally nemunotasa akaunti yangu kuti ine vanhu vakawanda sei ndaigona kungoswera ndazvizadza zvaitozara basi ndakazviafrika zvirikuizvozvo ndo pane problem papo inini izve sofa handi muri kuti like imi makandivhurira kesi inini ndikuravhura ini ndiri kuya kuSA apana ndakaenda kuzimu ndizvo zvandiri kuita ndiri kuya kuSA then kana mavhura kesi zvine zvakanaka futi kuti mavhura kesi yacho todhila nenyaya dzedu isusu pachezvedu zvemakesi izvozvo because isusu we already have nyaya yenyu kumaloya edu isusu ekambani muri kwanzwisisa makati vasungisa futi rinopera kusungwa vedu agore rino munopera kumaiwa nokusungwa ava vakati vasungisa futi vheko vakatoenda kumaloya futi itori anda maloya because ava vana vakamhanyira kuda kunobudisa zvinhu kuti zvinhu zvakadai unati kuchisaina mapepasi vana vasingazivi kuti zvinhu zviri kufamba sei vanangofunga kuti tingoita nditadzirirewo group handiti tione service agreement racho kuti chinonzi chandisina kuunderstanda ndechipi ngoni explainira kuti apa ndopausina kuunderstanda ndopakanzi tinokusuwa ukaita deformation of character kosi nyaya haitombonetsi kuchazara gore rino even mari yenyu muri kuiwana bheke hapana munhu asingazviwana bheke tinomukasa zvitaura iniwo kuti amugesi ine mani bheke kana kundinina mheno zvakanaka kana kuti zvenharo mari yangu ndinoiwana inini alright pamuri kuti hamuna kukonzwisisa or kana kuti muri kunzwisisa zveagreement agreement mapepa 2 aya mapepa 2 chinosanga vakabvira 6 mapepa 2 alright sisi ndiri kuzvinza zvamuri kutaura makanzwisisa zvese everything but I think mapepasi enyu ari kusvika I think Monday or Tuesday pa10 pay iyo ya exactly saka topedza nyaya kumakotsi then mopuwa dzenyu everything ndakakudza zvakanaka ndikati makati nyaya inofanira kusvika kure handisi kuipedzera kuofisi kwenyu kuti ndimanidza kuofisi kwenyu ndikakutata police station I'm not even intimidated kuti hanzi ndichakusungisa kana kuti ndakakusungisa ndakakumbira case number izvo nemuswebsite kumataura zvezvezve uyu ndakatokuudza ndikatoti sai ndasungwa hande munondivhurisira case kana chisara ikoko ndosara ikoko ndakakuudza iwani so it's not something that you should tell me just to say something I'm on the road ndaona mataya kundifonera mazojoina ndachitakuona ndandiri kubasa alright ndaona mamutaya kuejaka saka vheko ndandazi azenge ati hati hadi kutaura ndifunga mazongojoina live azenge ati Sisimeli, Veko has got a legal right to refuse to speak to me. Yes. Let's respect his right. But in law, when you refuse it simply means the version which I told on the other side is going to be accepted. So if he doesn't want to respond, it's okay. I'm going to respect that. And we are not going to force him to respond to me. I just want to put, can you put on mute? Okay. I also want you to put it on record, Sisimeli. I have nothing personal against the vehicle. Okay. If there is anything that is personal, you must prove it. Mr. Mnitz, there was a time whereby Pakata misunderstanding, and then we reached each other as brothers, and we solved it, and that issue was dead. Right. So I just want to respond to this matter. There is a narrative
yakanyora on social media achiti vana vakauya pamba pangu zvabva zvagumbura vamwe vanhu. Sisimeni, in law there's what they call circumstantial evidence, kana kuti unoanalyza zvese otoona kuti munhu akati ari kulinga ndezvakati zvakati. Musikana uyu Sisimeli, I don't want to be biased Sisimeli, kuti munhu akauya kuna Mr. Munetsi achida help, nekuti Mr. Munetsi vanoziva nezvimwe zvinhu, vanobva vavharira munhu kuseri. That it questions my integrity, my ethics. Kuti but iwe Munetsi chakauya nedambudziko rakati chitibatsira, but uri kuviga because unozana naningi. Anditi Sisimeli, you have taught me many things. There are certain times pandaibayisa business, you would come to me in box first. Kuti more boys, andidi kuti zvinhu zvizoipa nzvaji, I want to protect you. You remember musikana yakanyora semurabadada makatonge mazama kundibata, makatonditi ndiri kuzama kukubatsira nzvaji kuitira kuti zvinhu zvisazobudi. That is the same approach yakaitwa nemusikana uyu. Maona, I have never met this lady Sisimeni, andimuzive kwaanogara handikuzivi. Akandi approach pa Facebook, I think around Wednesday. At that time ndoba ndati no, I took a screenshot Sisimeli. Ndoba every zvaakunyora izvozvi ndoba ndazvita copy, ndakabva ndatora screenshot pandari kanda kuna Veko. Anditi ngati Veko respond. Apane chandakawedzera. Ndoba ndaona response yabva kuna Veko. Ndoba ndaitora iri yakadaro. Ndoba ndaisa kune musikana uyu. Ndoba vatanga ku-exchange communication. Anditi apana chandakaita. And one of the messages ndakati kuna Veko, you have got a business to protect. I want you to find a civil way to solve this issue, so that muntu wanani pachenyu zvisati zvabuda. Anditi then the problem with one is that Veko is very good in manipulating Sisimeli. He's an expert in that. What he does ndezvo zvataura na Mr. Munetsi nezvaisotaura kune musikana uyu zvobva zvaita sobva zvachinja. Kumusikana yakabva tanga kumupopotera achitotaura nena Mr. Munetsi. Why did you take kwandiri anenge achitaura kuti musikana uyu titoda kumurifanda mari yake, haasi kubata office. Ndine mascreen messages achona ese. Svika ndakazoricha stage Sisimeli, musikana ari kundifonera kuti nditaze ndichimuti don't go to the police. If this lady wanted to take my advice, she wanted to report this matter since kunana Wednesday, but ndakamuti chimbomira, let's find a civil way of solving this matter. She can confirm to you. Ndakatomurambidza ndakati chimbozama kuita sei. Then all of a sudden Veko ndobva azotaura kuti nyaya iyi yakudhila nelawyer rangu, ndomaudzira akandiita. Ndobva saka I'm going to sue her for defamation. Then I wrote a message, I can read it kuna Veko. Ndakati Veko, it doesn't work in that way under South African law. Could someone demand mari yake back, makutaura kuti you want to sue the person, it's defamation. But this is not defamation. The Consumer Protection Act protect this. She has got a right for a refund. It's constitution. We cannot change the constitution. You cannot change the constitution. Ndakamutsanangurira kudaro. Ndoba anditi akudhila nelawyer rangu. Ndoba ndazochinja ndakati alright. Sindipa mwana uri vulnerable Sisimeli. One of the painful things, I spoke to Veko about it. Ndakamudza kuti Veko, you need to deal with Isaac. Muno South Africa, the laws they protect you women and children. Nyaya kuti munhu ari kuda basa nditika wotanga kunyenga, it's unprofessional. It's the highest level of professionalism. You can't say she's a victim already, she's crying. No, ask this lady screenshots. Isaac softer. And here if you're disputing that evidence, I'm disputing. These things are not right. You need to protect your business. You don't mix things. Women are being exploited, especially my cases that I die. But let's deal with this just to give you the refund. Then I know, right. Can I have the details of the lawyer? I can't are you the lawyer of this lady? No, I'm not representing it, but I want the details of the lawyer. That information, it cannot be kept a secret, because once you are registered in South Africa, you are using a law firm and that information is in the public. Yeah, it's public. You cannot say, I'm going to use my lawyer. You don't want to give us the name of the lawyer. We can
even verify and check the practice number. Yes. That's what I told him. If your lawyer is saying you want to sue this lady because we are going to report this lawyer to the law association, to the legal practitioner council. It's unethical. You cannot say someone you are going to sue the person because you not demand a mariaki. I am actually going to take it to the legal practitioner council, and we are waiting for that letter of suing it, because where is democracy in a country whereby you have asked someone to now I could teach defamation. So those are not Saka, anything personal against him, Cecilia. My conversation with Veko Papa Nyese Stanga Kritika is on WhatsApp and Nagatora my screenshots essay. So Sakuti also this video is looking for Wanu, Sini personal Kanakutichi, Apana Sakadaro. This letting out I think in the one about you can respond. This lady akaita nyaya dzake ndobva auya akakuudzai asati aita zvinhu zvaifanira kunge aita You are lying. Tinema conversation, tinema emails, my messages akatumira musikana uyu. Musikana yakatanga kutora neni musetezoro Friday. Pane ma message anototarita previous communication yanga achita naye. So we need to respond to every allegation. We cannot allow someone to manipulate. There is evidence. Regai veko anaire, regai veko ambodaira ipapo, regai atsanangure ini musataura with intentions or something like kuti muchitango support munhu uyo musingamudziwo chokwadi kuti anofanira kuteedzera zvinoda pakambani. Saka ini mukangoti munhu uyo akanzi ngaresponde email, kana asina kuresponda email anokwanisa kuuya kuofisi. Ndakaresponda maemails ka6 kumabveko. But you know that I not even go to the email the whole day 6 times I spoke but my way say oneka. Apana email ga oneka the same email ya tango tsara naye kudhara ndakaisa 6 times to phone singadai. Why they phone singadai with assistance? Right. Ayo kufana musingadai reka zvinogona kunzwisika kuti pamwe munhu wacho anenge ari busy because achikwanisa kundiresponda nematext asingakwanisa kundidaira. Obvious that was professional vakataura dhara kuti I don't want anything to do with Isaac. Ndipei rumwe munhu anokwanisa kundibata. Ayo alright hatisitaura zvaIsaac. Ini ndiri kutaura kuti uyu zvafanana nenamba yemaupdates yamuri kuti isingadai rere. Namba yayo iri connected kuti WhatsApp nekulaptop. Saka WhatsApp pamwe pacho inenge iri off. Palaptop pacho akwanisa kudairi. Ngazaka mwana achingotaipa. Munoziva kuti chenyu komavheko. Namba dzenyu kweli vanokwanisa kudaira kana vachikolekta mari dzevanhu pane communication. Kana pakati apa unenge wakudzwa ma-excuses. Ayo hapana ma-excuses akungouzwa. Ma-updates one ema-applications enyu. Hatina update ndakapiwa kana application kana anything hapana. What I know, my applications in you akaitwa and ndakatozvona proof iripo inini nyaya iripo ndekuti ine mainetsana naIsaac and Isaac uchitaura nyaya dzekunyengana saka zvasingachafambi zvakanaka. Because Isaac akachomutsanzosvo ndakatomutokosendisiri kuwana kana anything zvikanzi you're underqualified uri kuaplyira kuchirejectwa ndatisifai ndiratidze zvandiri kurejectwa akati azondipa wani ndikatomutoti ndiratidze izvo zvipawa apply pana rejectwa pacho I want to see it zvikanzi information yedu haisi yako ndikati ndeyangu because muri kundiaplyira inini ndida kuzviona. Naiveko ndida kubvunza you are the CEO of the company, right? Hauna number at some point people needs to speak to you iwewe personally kana pane chichemo sezva ichochi chaIsaac ichi chekuti because ari kudzingira client inouya oda kumixa business nepleasure antoona hazvipudi
Andiona kune vamwe vasingatombodisekere mwana uyu andori netsika dzake mwana uyu akatogara atsamba anga ari mumwani vanga vari vamwe andondoziva vakatojambira the opportunity yekuti ndiri kuda kutoendeswa mahara achabhadhari mari obva ashandiswa mahara but uyu akatsika madziro akati no I'm using my money ndine maprinciples angu. Why are you saying this words? Handina basa newe handikudi. Saka munhu mwana uyu aida kufunga kuzoripota kwauri ndiwe bosika ndiwe higher authority. Iwewe manje hauna namba iripo yekuti unobatikana nayo, hauna namba dzaunodavira. Saka vanhu vanoripota sei macomplaints kwauri? How do they report? Ikapaka kanganisika kuti munhu vaita problem then akunyima namba dzangu. I understand. Vaita problem yakata sei hanzi akunyima namba dzangu. Panofa kuita namba imwe yaunopa maclients isiri personal namba yako kuitira kuti kana pane zvichemo zvimwe vafanira kuti vakubate iwe direct. Ungadi wakatoziva kudhara kuti pamwe ari penyenga vakawanda Isaac uyu. Andoona wona munhu ouya odzokera asingadzoki anenge anyengwa kuinbox achizobudi. Nandimuona. So handizivi hangu mukoma mo boys navheko right. Me now this one is me as the big sister talking about this. You guys muri vafana mese kwandiri muri vafana vangu. This beef iri beef ramuri kufunga kuti mubike ringariibve. Anditika kana musina beef chichiri kuitika kuti munonyorana matsamba pasocial media akareba kudai. Why? Inotamba pasocial media matsamba acho ndiana asi amukoma boys here atinawo izvo ndiwo asi ipapo vheko ndiwo wakatangako pawakanyora kuti munhu vana vakauya kudi ava vakazoresponda vategwa nevanhu ipapo ndiwo wakatanga mufana wangu. ndakambobvunza something saka muri kuti ini ndaira iyo hereko kana tinachidira someone zvafana iwe pane pakanyora someone akabira visa nemwe kambani andika vakambonyora kuti iye vanhu vemavhisa vatoti saka vanhu vazhinji vanobva vatega inini vati vheko obviously vheko but uya munhu anga abirwa wati wati immigration ndikavazisisa saka iwo uri kuti aunga usingarevi iwo ina nambotaura sare munhu ini vheko aiwa zvichauna kutaura but pane pamba kuti yesu unoti message ndeyaningi unoo uchitoiona kuti message ndeyani singano social media vakangwarisaka vanhu vepasocial media commentateni ma-street wise cheo vanotoziva muri dzee taura but ndobva taura kuti vakatanga taura zvoimba zvokuti vakuposta indogara mashuri vangu chichi ina ndinambokumbotaura zvinhu zvakawanda because hapana munhu asina dzimba even isisinadzo but makambona ndichikwisa mota dzangu pafacebook here kana mamashoni edu ekuzimu nechichi andiiti izvozvo aiwa zvazuro zvaizva zvekuburitsa zvaizva zvazuro zvam Sisimeni, all right, I'm not going to that's a childish discussion. Yeah. I get my principles of ethics and I've explained why the different Zakatanga say because I'm protecting from this girl child who is innocent. If Beko is going to hate me, if people are going to attack me with jealous, let them say. And the truth is very clear. Beko said he is going to sue this lady for defamation because this lady approached Mr. Munetz. Wednesday masamons anenge asvika and kuda address yemasamons achona and you put it on record wataura kuti Wednesday musikana within 2 days anenge areceive masamons defamation yekuti akandiudza nyaya yake and you are going to sue and you made it on record and we are going to use this phone as admissible in court as evidence and we are going to record this live. So in 2 days time you put it yourself on record but she's going to get the summons for defamation. Yes, so we are waiting for that. Handipindiri nyaya idzodzo mukuru because nyaya dziri kunalo imwe ndakakuudza panyaya idzodzo nyaya dziri kunaloya. Listen, if you are going to
ask Mr. Munetsi, my lawyer is a great hope on Diani. I'm going to tell you that company, Tine clientele, I don't mean a great hope. Tine League FNB, Tina Simba Kanyoka is our instructing attorney, Tina another South African that can. So Kumbiro, listen, that information cannot be made secret. Who is it? My lawyers actually receive my papers. What is the name of the law firm? You can't make it secret. I think what we have to report what is the name of the law firm that is being used by Diamond Immigration in South Africa? All right. It is also and it is Buddhist support. No. That information is for public interest. You cannot hide your instruction at all. I don't think okay, it's fine. I'll wait for that. You said, Dr. Anga, you've given two versions. Dr. Anga, you said you don't want to disclose. My lawyers are condemned. But wakataura kune mskana uyu kuti watumira tsamba kuma lawyers. My lawyers are kwatumira tsamba. And you don't want to tell us who's the name of your lawyer. I don't know, it's my first time. But it's okay. We will wait for those summons to come. And I want you, when you issue those summons vehicle, you must also address them to me, because you cannot only sue alone, because I'm involved in things. So if you want the email address of my lawyers, I can give it to you now, so that when you issue the summons, you can also send them, because I don't want to some kind of. Can I give you now the email of my attorney now? Can I give it to you now? Or can I give it to a system? So that panoshika masamons achishika kumskano yanu bashika ni kwandiri. This is where I'm going. What I think mkoma aziwa kana akauya malema usomeone nachona mchasongona chuya kana achuya. No, I'll share with everyone. And Arushika Tuesday, we wait for them. And also threatening someone to sue a person is also a criminal offense. You must also know that. If you're going to threaten someone that I'm going to sue you and you're trying to silence innocent people, that's also a criminal offense. I just want him also to know. So we are waiting for the summons to come. Ina ndakumbofunga kuti nyaya iyi guys ngandida kuti zvisvike kwazviri kuda kutosvika uko. Ina tangoti kugadza nyaya yemusikana opuwa mari yake ovasungisa hake sezvo ari kuchema kuti ndakanhingirira ndakafraud chichi vozoongosungisawo vongozotaura navo. Isusu hatina problem nenyaya yemusikana isusu because even lawyer angu ratotaura kuti we are going to solve this matter for that lady ne. Oh, asi achimusunga futi loya wacho anenge achizomutungisa futi. Saka idzodzo nyaya dzimwe dzese idzi dzava dzemapesinawo anenge kutoona zvakutongoitika izotisiya kwatiri izvozvo zvese izvi ine nevaroda nyaya dzacho idzi chizisiya kwatiri. Vakomana muri hanzvadzi dzangu mese muri tuimimi munourayana nzisina nebasa rese apo zvamunoda kuita izvi. Munogara muJoburg mese guys. Inini nditoziva game re South Africa to mukoma Moboys game re SA moriziva. Iwazeko game re SA itoriziva. Anditika atizodi mangwana zvokuti mangwana pano zokudubuka umwe munhu cause atisikuda guys. Ndosada tangotika kana muchiparadzana paradzana mune zvakanaka. There is no need yekusungisa musikana uyu veko. Andiona iye ndiye nditorine case chaicha achida kunyanza kusuwa zvekwa Mwari chaiko. She's got a strong case against you. But nandi mutomuta iwa it's not necessary. Get your money. Anditika paradzana in peace. Letting more boys go and do his thing. Veko do your thing. Uri wega uko. Andimaona. Yeah, you guys you are like water and the oil. You don't mix. Munonyepera kusekerana mudanana muwirirani paradzanai simple mune zvakanaka paradzanai mune zvakanaka izvo kuti loya chichi loya rangu zvokuda kusumisana izvi hai handisikuona munogara muJoburg mese munoti makutopinda napersonal animona ofuchi handioni kuti zvakanyanya kunaka animona personal dzevarume kwadzinoperera tokuziya andimoona personal dzevarume kwadzinoperera tokuziya andimazviona so zvisina kunaka kuti muzodarano andichimaona matezi zvisina kunaka saka mukoma Moboys kukumbira chikumbiro handina vheko hauna mwana unosungisa mwana uyu hamusungisi because hauna case hauna a leg to stand on panyaya yemwana uyu iye ndiye anogona kutokusungisai but hatisi kuti imini zvamati mari yake makumupa zvamakumupa mari ngaichipera amumupe mari yake akaanyora tsamba momudzosera mari nyaya yopera
andichika kuna maboys oita chinhu chake uko munonika kuitana ma-indirect speeches madimikira madii kuita kunge isu vakadzi kana kuita kunge vane grade 1 no atina problem nyaya yese anatodiscusswa kambani even mameters ese atori mumaoko emaloedo handise zvandataura kuti nyaya iri kugadziriswa everything better inini handina wana protector usaita kunge ndiri kuprotecta vheko better guys ndikuti aiwa ndikutaura nyaya yekuti uya kuti anzicho mukuta muri kuti regai vheko asungwe ndikati no handina protector asungiswe handina protector but ndiri kungotaura before avo vari two guys handika boys inini vanhu ava vakambotseretsanana zvandoziva vakambotseretsanana zvandinoziva inini zvamusingazivi imini vakambotseretsanana vanhu ava ndosaka ndiri kuudza chokwadi kuti munopfekerana nhema hamudanani ndochokwadi chaicho inini kubva rinichinzi ndisungise kubva kudhara ndichingozisungise vanhu vachimiramira munyaya dzacho vachitati ndinyure but isingambodaro muri kuona saka ndotoziva kubva kudhara nyaya dzacho musikana uyu ngapiwe mari yake musikana uyu must get yemani chete maybe mukuma maboys vane right iwo vheko tara chokwadi mukuma maboys vane right wekuti vanouya vachibvunzawo mari ende mira vheko mufana wangu imbomira vheko chimbomira vheko kana vanhu vachikuudzawo vamwe vanhu vari outside imboteerera handiti pakutaura chokwadi panyaya ikai handione mhosva yakaita namoboys the way yaexplaina nayo kana chiti ndakatomboya kuseri ndikakupa mascreenshot handika ndikakutaridza zvira kuti aida kuzama kuti musolve kuseri usolve nyaya yemusikana kuseri zvakanaka akakuudza kuti uona zvauya haana kusa kusocial media but iwe wakagumbuka kuti nyaya yakaenda through maoko amoboys chete but chokwadi chakakanganisa hana hake ndochokwadi chakakanganisa apa hana handizivi yangu kuti wagumbukei ndinofunga kune vamwe mahidden issues ariko kumasuro uku amusina kutaura panapa iriko issue chaichaiyo isiri yamataura panapa because zvaakaita moboysika I would do the same ndozvandangoitawo ndayakuseri ndikati vheko kune munhu auya kwandiri ane nyaya yako saka if you are comfortable ndikuita palive nenyaya yako uya palive ina nhamboti vakakanganisa kuya izvozvo vakatogona vakati no pane client auya dai ina nhamboti vakakanganisa but the way inenge ichiitika iuzoti kwanzei ndazoti ndikubvira ivo vakutanga kuresponda rudo mudaiwa moboys handitori mufana wangu zvokutodaro nditori ndo it's my place itori my place ine zvimwe zvakatombotaurika ndoziva zvamusingazivi mene vari two ava saka ndichitotaura zvandinotaura izvozvizvi andori mufana wangu nditori neraiti yekutomuprotectawo futi iye ane raiti yekundiprotectawo futi vese handimaona saka zvimwe mungangodai drama guysika but pane pamwe pokutika vari kutoziva navasikana ngatirege kudaro tinenge tine dzimwe information dzatotoziva dzamusingazivi imini dzamusingazivi dzatei tinadzo isusu musadaro ndakungokumbira musadaro vheko sisimeni vheko had made a commitment kuti musikana ari kurifandwa mari yake yes yakakwana can he just confirm on the live now 1300 people are watching when is she going to get your money inenge muchiti mari yake yakakwana muri kureva kuti because okay handitozivi the agreement vheko but ndakungokumbirawo kuti just okay where you are saying Mr. Mix is wrong, let me admit I'm wrong, I'm sorry. But for the sake of peace, Veko, this lady, when is she going to get her money? So that Asa Sofonera after Sisimeli and Asa Zotoka Kwandiri, I want you to place it on record. Nasi Sunday, Anopasa Kwana Maria Quebec. I think she has accepted this one percentage Chatorwa. Sisters, balancing Marie after this percentage from 44,000. Mashallah, we can put 5,200 to your 80%. Veko, it's 35,200. When is she going to get the money? Alright, ndo zvandikutaura kuti meta yake hanti iri kuna lawyer because of tangatavhura masammons muri kwanzisa ndikati masammons ari kuuya then meta yake yosolviwa kupa mari everything masammon ndechina izveko. What is a summon? Someone day hana angakavhurira kesi yekuti haisangani nemari Veko. Kesi haisangani nemari yake. Kesi haisangani nemari yake Veko. Kesi haisangani nemari yemwana uyu Veko. Kupi. If it's someone akavhurira kesi kupi. Alright, muri kunzisa zvanditaura here oro kana kuti hatisi kuzunza nani. Hatisi kunzisa dzokorodza tinzwe.
alright, this lady and he akataura kuti abirwa necompany. Saka isusu lani pakati no mona angataura kuti abirwa necompany is biro. Mukupanzisisa. That's all I got my papers ake kuti but azvine ine refund yake Veko. That has got nothing to do with the refund yake. Azvine ine refund. Imi muri vachimoda musungisa defamation of character ndichi. Zvazvine ine refund yake. Refund yake munomupa moita zve defamation of character yenyu. Iye oitawo zve fraud case yake. Yes. iri kuma lawyer. Yay! Inde iri kuma lawyer Veko. Imeta yeye iri kuma lawyer. Sistonza ipapo. Veko, system chimbomera 1 minute. Veko, anchida kusabatsirana. You spoke about let's say peace and itika. Yes, tinogona kusanzwanana, but at the end of the day I'm reading some comment section who are worried about what is happening to us. Veko, I'm very sorry about that. You have to know the way forward. You see to batsere msikana huyu. Pale pawataura wakataura kutanipa na akasachumira email for refund alipasa kuya ku office anditi. Ndaba naona kuti sinogona kutora nguva. Choba watu sitaura weka utanipasa kuya ku office. This is very right anditi. Now takubvunza kuti you are making a commitment. Because alright, takumisa zvese izvi zvika. Malawyers kana achicontinue, okay, achicontinue nema legal processes, anokwanisa kucontinue, but hapana connection ye-refund ne-legal process. You may continue with your case, but we want to get a piece in our here. When are you going to give her back the 35,000? Then if you want to continue with your matter, you can continue. 35,000 then you continue defamation, you can still continue with your case. But here you find in Doya Katanga, I don't want to read. Izo zonto anofana kuita ma-procedures iyo kuti awane refund but nyaya yacho ndikuti nyaya yemusikana yava kumaloya iye alright iye ngaende kuoffice payane Wednesday and I don't have time for this. Unosangana meya wedu then tobvumirana ipapo kuti apawa mari yake. Uri panzizizvi Sasa uri kuti nemse Wednesday lawyer achasangana navo nemusikana uyu. Ndikuti musi Wednesday anti ngaende kuoffice anoconfirma ikoko because email yaiti akasenda iye kuconfirma amount yake anti. Because izo so ari kuti amount yake 35 something. Is it the right amount? It's the right amount, and they calculate almost 20% of what and I calculate. All right, Sisi. In additional calculations, the marriage office and could not see in the which no one is the change and no sit up ground. Mr. Jadas emails and Wednesday vakaenda kuoffice vakaenda kuoffice neWednesday vakano confirm email noti maemail ari kurasika tongoti amusimuona vakasvikoti vanoti ndauya kuzokonfirma panapa vanobva vatopiwa mari yacho kuti takuverenga futi madays. Panoverenga madays vakaita refund rate yavo kudhara. Okay, kusaka vanotongonopiwa mari. That's when she so ndichitaura seizvi because inini handifambi neoffice muhomwe kainini inini kukambani kwangu kune vanhu vari kushanda mwana mubasa rake andimazona because nyaya iyi yakungoita all over the place but maybe unyatsoziva kuti munhu uyu sure afana kwamuri akakupai mari and she needs her money back. You can authorize kuti angopiwe mari
Zvekuenda Wednesday ndakuronge kure iri. Munhu wangangobara ngechiro mungwana chaiyo mari ngaingotransferiwa. Then mokata matime move your life. Sina problem but chinotisa problem ndicho so kuya ku social media kwanenge achiita even nini kana padigiri pano my personal account tore mari yekuti ndokwanisa kuti transaction izvezvi kwake but apa ndiri kulata zvinhu zvito neprocedure mari ibve kucompany account yeDiamond Migration zvinhu zvinofamba negwara rakanaka zvokuti mangwana azoi kuti achidaro kana tichiendera mberi nenyaya dzedu dzemakochi dzokuti akaita zvakaita toendera mberi inzwai mukomavheko tichaenderera mberi sekutaura kwamuri kuita handiti nemakoti wati but muri kurimemba iri kuti vane zuro ndine zuro ndaikukumbirai wani kuti weraiti ndine mhosva yaitisangane polisi mundisungise mairamba wani kupolisi kunoita sei isusu tichikutoisirei problem yamunayo kamufunga kuti zvinhu zvese zvongoendwa polisi pamacivil case aya. It's a civil case. If fraud is a criminal offense, it's a civil case. So I used to go to the police. Saka inini ndinofanira kuenda polisi ka. Ataure akuti munhu atenge zvinhu zvamusina ifraud. Izai inini saka ndimofanira kuenda polisi kwete isusu I'm going to make it easier for anokwanisa kunzwa like sisimeni ndikumbira pandisekutika musikana uyu akanyengwa naIsaac akamuthreatena and now we don't know who this Isaac is anditika although the suspicion yekuti anogona ngari mumwe vanhu anditika and ari kunzouya kuofisi kwachona musi weTuesday anditika asaine mapepa although pane friction how is this lady going to be safe? I'm going to send an attorney who is going to come and represent this lady so that even a female attorney ndogona kumutumira achaenda kuotpa madzisa achona ondoita mameetings achona ada kuitwa regarding mari achona. Is that acceptable kuna vheko wachona? Because kuti musikana aende a lot of things are happening in South Africa sisimeli, so we don't want to keep zvimwe zvizozoitika vanozotanga kuti ndinhingi. So as a way of protecting this lady, I'm going to send an attorney achaita meeting nawo zvese anozoacceptere vheko wachona. And can we confirm kuti meeting yachona Tuesday what time ichaitirwa kupi? Vheko hanzi ndokutumira lawyer. Hapana kutaura zveTuesday vanhu muri kuona panototangira kuti vanhu vanosinganzwisisi. Alright, taurai patinonzwisisa pacho zuva racho ratinonzwisisa. Inini zvandichaita inini chakonfirma mirai matundu ekuofisi kwenyu Wednesday handiti pamwe panzi Tuesday pataga kutaura matundu ekuofisi kwenyu Wednesday nawo makunzi munhu ende matundu ekuzoona malayers enyu mune munhu ari kumiririrai nawo pane munhu ari kutovatira kofe achindimiririrawo haisisiri Tuesday haisisiri Wednesday. Inini ndoda kufema na lawyer hanti kuti tamambotaura Wednesday mamusati makorusema wani mamusongoti ndini kuuya nawo makunzi Wednesday someone different coming makuda kukorusema ndofunga hamusi kunzwisisana guys, hamusi kunzwisisana. Vheko handiti mwana uyu wamuti akauya kuofisi azokonfema mari yake handi ndizvo saka anofanwa kuti saka atene hakwanisi kumusainira handiti anoda iye signature yake. Saka ndo zviri kutaurwa na boys kuti pane kuti mwana uyu auye because patove nefriction kudhara since Isaac uyu asiri kuzikanwa. How about ndikatumira ateni youya yorepresenta mwana uyu paofisi pareception apa kuzokonfema. Saka handifungi kuti zvinonida lawyer weDiamond Immigration ishi.
isusu yareberengeripo kabuzi anoziva mecha yanachoti yakamira sei so that vachitaurana vachitandana pasi iyo aripo. Saka Wednesday apa chanenge chifanira kusaina chii manje apa? Confirmation kayo kuti muri kutangira mari yakati $2. Kwepanga makamboti procedure yenye yakamira sekuti ndinofanira kungosenda email. Why mamusina kuti ndiuye kuoffice makazitanga kuchedza after nyaya dzabuda but procedure yenye yakasina kudaro. Besides that, one this person why musina kundudza kuti pane procedure yekuti I have to come in person and sign. Isu zvatinoita right. I think ndakakuudza papa kuti kana munhu achitwa refund ari kure anokonfirma through email but kana achikwanisa kuya kuoffice anongoya kukonfirma. Makashtaura nani vai makambondipa this thing yekuti I have to confirm through emails. Mani makafonera repaya muchida kunzisa kuti zviri kufamba sei. Ndakakufonera mukataura nina munokopotera makataura nina aita takataurana zvakanaka dai zvinongosvika kwese sizitaura chokwadi munhu akapopota ndiani hamusiri makapopota makandifondera mukati loyera muri kusenda email ndikati loyera ini ndikuda kutaura naro I cannot speak with a ghost pamaemail ndipei taure naro nezvo makanditaurisa neghost ndakanzi ndikutaura nazveko ndichiclaima mari yangu ndichifunda confirmation chanyanga yati ndikutaura navheko ndikazoona kuti handisi kutaura navheko manheru acho saka ndakati I don't want that situation to repeat. Ndikuda kutaura nemunhu andiri kuziva ndikutaura nani I want to verify. Ndopamakatanga kuti nyaya dzakwanzina basa ndakugona kusimbisai but nyaya inopera kusizokota I can even pay you R100 a month or R500 a month. Ndikakuti this one hachisi chikwere chidza manje inini ndimakunyepa manje ini ndakambotaura kunandibvunza ndibire vanhu makati pauresa point yekuti ndakauya kukambani kweimplement yekudzidzisa saka anodira vanhu ndiani imimi saka kuti imimi musati mabvisa confirmation imimi makati takubirai hamurikuona tongobva kuti kuenda pandiri kubhadhara muri kubatika pandiri kuda mari yangu hamusi kubatika ndiri kutauriswa nemumwe munhu is that not scam ndinoita jese muchifona ndisingadayirwe inini chinzi pana vheko pasina vheko pafoni ndisingadayirwe ndichisenda email hatisipiona what is that what do you call it vheko hanzi kune vanhu vanoda but hamuna kusenda maservices apiwai vheko kuti maservices apiye kuti ndinoita daily 6 emails ndichisenda ndichifona pana respond but ndichitozwa foni ichitoti on another call maservices apendende api maclients anoatendwa anodayirwa isusu tisingadayirwi because tiri kuda mari dzedu toti umbavha zviri kudemonstrata chii izvozvozvo moramba imimi muri kuita zvezveine hasha vheko pamusoroi guys pamusoroi munobva mamhanyira unoti umbavha zvakadai ofisi muchizimusingasi muri kusungira kuti muchinoudza vanhu pamusoroi guys pamusoroi vheko kune vari kundisira message uku vari kuti hanzi une makodzi hanzi tokumbirawo makodzi here something like that hanzi wekumbasa kwakoko alright kwanzi tahwane chando takamira pashe kwanzi saka tokumbirawo makodzi alright iripo hanzi verengai mameseji mira ndite makodzi acho ndodzoka alright ya pakaipa yeah saka mwana kuri pakuinontora mari nemusi weWednesday you have to go naattorney zvataurwa zvezviya unotora mari handipa unenge uchitopiwa mari hakuna kuchaunogona kuripotegwa because hauna hako defamation of character usatye zvako baya indana nikikiri
ndikamuudza ndikati handina mhosva yandinayo ndichamuratidza zvese akati hanzi zvinhu zvokuda kuedza kuzvinatsa ndakamupa mapurufu ese kuti ndanga chitaura nevanhu nawo ndinobhilifa sei kuti ndikutaura nani masevhisi zvakaita sei ndiri kufona ndisi kudayirwa bhosi uri kuda mari yangu. Hanzi Lady Sisimeli, Veko is also guilty. Veko is as guilty because akaita impersonation on this live. He admitted that they created an email account portraying to be Mskana Uyo, which is a crime. Of course, it is fraud. It is fraud, chai. It is fraud, chai. I must also have another option. Veko argutanti refund inofanira kupiwa Mskana Uyo. Anofanira kungotumira pa email anditi. And Mskana arikira ma-screenshots achitry kutumira ma-emails ese hapana respondi neitika. Is it possible if Veko atumire email kune Mskana uyo inanga ndo angazoita unnecessary bias oita CC mimi then Mskana otama kuzama kutumira another email also to save time because Veko arikutaura kuti email inongodiwa nje confirmation. And it's saka ari kuti ma-email koma mubhezi hamugoni kuinda naye hamugoni kuinda naye here hamugoni kuinda naye here chiri dikini ndoya ndandichiudza vanhu panapa guys before techitoziva nechitaura vanobva vamhanya kuti muri kutaura tichi muri kudai because they don't know zvatinenge tichiziva vanhu musadaro guys security nindakaramba tinenge tichitoziva imimi momhanya hamusi paground yeye mutaura tichikuza guys musadaro kola hello regai tione kuti angapinda Sisimeli Makadi tiripo kanjani fanotaura henyu hanzi adonha ari kudzoka okay ndandoda ngokomento hangu mukona zvakafanana namukoma mo blessing mukoma mo boys mates tese isusu titori nemanhamba avo and we can call him direct, he can answer us. Vanogona kunge vatori busy but he returns even ikaita message inenge chii. I think tinotoziva number yamukoma mo from long time handizoti from 2020 it's still the same number when I can witness. Nditori nemamessage avo ekuti kana even ndikaunza apa you can still see kuti ndeyavo even nyange ukavapopotera mukoma mo vanotokupindura in as much vachiaccuswa kuti alright Veko auya tirega itipedze yaveko nauyu muchirega tidzokere kuna aiwa ndikupa example andandichipa example yekuna Veko kuti anzwisise kuti why saka chirega chipanza vari paFacebook chimbonyarai saka mawirana kuti mwanangu naVeko matiwirana mavatuma mawirana kuti kudi apa saka wodi wointana ati kwenda atenika ono what's the way forward. Alright, apa ndachibva kutaura neleya wangu izvezvandi. Just 1 minute andachitaura naye. Alright. Ati inini zvinhu zvese zviri kuinvolva more boys mukati handisi kuzvida as long as ungane munhu ari kufuna inini handisi kuda because inini handisana kuda kukambani kuzvitunha ndichinokontrola ndichita anything kana kuita sei mari kwaiwanda anoita kune vanhu great hope or something but handisati ndamboenda kune zvinhu zvakaita ngavatsvake vamwe lawyer or anything Sisimeli tokumbirawo kuti uyu mukoma Veko uyu ari kunzi mukoma Veko I think mukoma Veko muri kusvikanganisira business renyu and you are making others to disrespect you. I'm saying this why because imimi muri kudzvanyirira vanhu vekumusha kwenyu ende muri kuda kudzvanyirira musikana uyu not kuti hanzi mukoma mo hamusi kuita zvinhu zviri transparent imimi mukoma Veko imimi. Why you are being called a thief because zvinhu zvenyu hazvisi clear. Why are you refusing an attorney ari kuuya kurepresent mwana? Why even you are even having a lawyer? Ati andidi more boys. Boys. Okay, what if we want to pay more boys? We want to volunteer. We want to pay him more blessing. Ndaseka wakomana hivi za burugu more involved. I think he made it on record when
and it does not No, but uyo mukoma anonzi Veko zvake imbavha because inini mukoma moblessing unokwanisa kumirira legal. Chimbomirai kuti mukwire mutotuka Veko panapa. Veko anoda kumbogadzisa nyaya dzake atotiza atoenda. Hanimaona. Ndandiri kuti ambotanga gadzisa nyaya dzavo first mozokwira vanhu ivi after madzinga Veko waindi. You know what, Sisimeli? Because there's an element of exposing corruption and illegal activities. Because whatever the outings that the lawyer is going to give, we're going to make that information public because it's in the public interest. Yes, got a company, yes, visas and so on. Atara kutada kurifanda mskana huyu, agatara kuti panusurudwa kuitwa, takati alright, more boys is not going to be there. The lawyer atara ine mskana huyu, kanatacha mumirira. Arkuti, he is not willing to help. Maybe if the lady akatsvagaring a lawyer and is here, but from my side, Sisimeli, to everyone who has been watching this thing, this is apana personal against Mukoma Veko. Andina, as a competitor wangu Sisimeli, ukutani ndisa swituna. Takacheta business rakatosiana. But mskana upako ya kwandiri, andina kunyarara nuti ndinozwa Veko. Nakao ya kuna Veko secretly. So now, kusama kumpatsira, arikuti no, atora nyelo ya raki. I'm not sure because pamatanga kutora nae, atora kuti apana wanodapo wa makoti. Ava atsuka version ya tochinja, I was on a call with a lawyer. Then lawyer kutora kuti kana sichita muneti, I don't want to be involved. Chadamu kumbira Sisimeli, anachikwanisa here, inina anachikwanisa here kuti pama contact lawyer raki. Isu story kila kutora na Veko watu site. Adona man. Willing to assist with that. Adona man. Willing to provide. Adona man. I don't know. Adona man. Veko is no longer question. Now we start to question issue yake kutane lawyer kumumirira. What question yake it's mix something achikana ya ndine mari account mangu mu personal, I can even transfer it. What I don't know Sisimeli, but indapedza pangu akesa mas. And then Sisimeli, I'm not going to apologize to him. This is nothing. Matangira yaita zvayo pakutenga kwazvaitwa ndichizoona ndichitarisa hangu aiwa apa hamuna kudena inu adema makadena denda dokudza hamuna inu kudena makango matozotsanangura kuti ndakaenda kuseri kudi ndozvatinongoita tisiti tinoenda kuseri before that waidi unoenda kuseri kwemunhu unoti chamwari kadzirisa. The same thing you mentioned is Sisimeli mukoma mobodzi chikadzirisa for the sake of your name. So yes. Wrong and ndiri kusvika. Yes. Kadzirisa vanhu. Yes. Usati zvaipa. Ndozvatinoita. Anyway, Sisimeli ndakuenda, but mangozonzwira Omega ati asina kubatsira achaba amen. Sisters, mangozonzwira kuenda zamawo. Vanopiwa mari neWednesday. Vanopiwa baita hingo boys. Ndiani kwa nemba za kukura kudai hopa ndi uyu mwanangu uyu. Aiwa anopiwa mari nemusweni ngikiri nemuswe weWednesday. Mwanangu nondiudza kuti Wednesday wasaida kuita sei? Uri kupi? Alright, Njobe kupi? Njobe in town. Yeah, town. Unodira fiwo ndokupano kwinda nawo. Alright. Anditi, aumbodiri yakawanda ndi mtown kwenda pa Midrand apo. Yeah, ndizvo. Ngodira fiwo umboenda newe. Just nokuti ndikowega ndoona kuti kutya unongoku just to protect yourself. You tell me kuti zviri kufamba so nguvai ndokuvoya vokupondiudza kuti uri papi. Voya vokupika boys vobaya newe. Alright. Anditika. Fair Duka guys anditika. Fair Duka ndomupa boys robaya naye mwana uJobek. Voenda naye anditi tichite safe ono confirma kuti apiwe mari. Noti uyu achisina kuti uya kutosvika achipiwa mari uyu. Uyu akangokonfirma anobva apiwa mari yake ipapo. Then tozoziva kuti mari yake apiwa. Aiwa mari anopiwa dia. Mari anopiwa. Ask kuda anything chinobvisa inoibva munetsi. So it's okay. Let's see remove munetsi. Njampa wakomana kwenda naye. Voenda naye wakomana. Voenda naye nemotikari onosaina vodzoka naye mumudropa vamutora ipapo. Anditika. Alright, saka ondiudza. Anditika ndichagara ndataura navo. Nhasi.
Alright, iripo. Right. Dona ko right ndakuye vari kusocial Facebook manje ndakuchikwidza imimi. Ndakuchikwidza mutaure inyu ndinde zvangu. Sismeli. Yes dear. Maita basa nekutumira zvenyu vakomana. Muri kuona waini. Ini nangu inini I'm a woman. Why I'm becoming emotional. Mari iri kurwadza kuwana. Tarisai nyika yedu kuoma kwayakaita nekutsvaga masa kwatiri kuita. Even mari yacho isiri yako. Unenge utoriwo mugame plan yo yekuti rega ndizame. Then uona mumwe achirobwa kudai also. Zvinhu zviri pachena. Kana iwe waona kuti wakanganisa nekambani yako, apo iwe uchizoti ndiwo uri kunzi maZimbabweans ngatisapotanei, asi imi muri kuita zvinhu zvekuti hatikwanise kusapotana. Muri kuuya muchitibira. The reason why I'm sorry to say this, vamwe vanogona kuti maybe ndoda kufevhera munetsi. Ndiri kuedza kutaura kuti hapana munhu ari perfect. Even ivo maybe womunetsi vanogona kuti tiwo madues avo. But zvandandichiedza kutaurira ndezvekuti sometimes vanodavira. Even paoma sei. Of course vanozogona kutadza kudaira zvese nechi, but unonyatsoona kuti vamwe vanoshanda kuma offices kwavo and all that vanofollowa vachidaira vachiedza kugadzirisa pane mistakes. Panotoitwa business pese Sismeli, zvinhu zvinotombokanganisika, unotomboedza kujegera in business remunhu wese. But chiregedza kubira even vanhu vanenge vachitambura because tiri kushanda mumakitchen Sismeli. Tiri kushanda mabasa anorwadza tichishingirira kuti maybe tiitowo life iri nani. Then woona munhu kuti zvaari kupindura even nezvaari kutaura hazviite. Then the next option that they are going to take is to threaten people munyika inei. Tichinyatsoziva kuti munomu it's only maybe 200 rand munhu akutouraiwa. 300 rand wakuurayirwa futi mari yako apo unenge uine vana Sismeli. This is so wrong. Iyangu yekuti kama Zimbabweans we need to wake up and be honest with ourselves. Tiri kuzviuraya pachedu. Ende tichida kuedza kuti zvoni tiri nice ende tiri kudzvinyirirwa but tinototadza kuvaka even nyika yedu because tagara tiri greedy, hatiri kubudirira vakwe vamwe vanhu. So it's so wrong. Hapana wandinoziva pavanhu vese vavo, but it's so painful kuti unonzwa vanhu 2, 3, 4 already apa vheko dai anga ari umwe atokauma. Ukachemerwa nevanhu vari more than 4 musodzi vachigunun'una nezita rako, nothing will come out. Dai anga ari mumwe iye sezvo ari yemuridzi wekambani, patoona kuti patouya vanhu 1, 2, 3 ende imimi matotraya kuintervena sasisi kuti okay rega ndibatsire. You were supposed to respect that, oteerera obatsirika then zvizoendeka. Kunzi ndine godo ini ndakatukwa kola ndakamemaidzwa kola ndakamemaidzwa pasocial media neivava vamwe vakanditarisa ndakamemaidzwa. Ndichazama kutairwa kanzi godo apa ndiri chagodo nemwana ndinoda ndabudirirei. Ndozvandandakwirira hangu kuti ii makamemaidzwa Simeli zvokuti takashaya zvokuita. But thank you so much nekumira nechokwadi. Izvozvo zvinoitawo zvichivhura vanhu maziso kuti zvimwe zvinhu zvamunomhanya kujajaka pamwe pacho panoda time yekuprocessa zvinhu. Social media kazhinji kacho haidi vanhu vanoshandisa emotions. Usashandisa kuti kana wakavenga Sismeli nekuda kwekuti pamwe nyaya yasvikira kuna Sismeli hausati hauziva hauna kana investigation yawaita wakutotanga kusvora. Saka ina hangu ndangouya kuzokutendai nebasa ramuri kuita, murambe muine moyo wenyu. Ende pamakatukwa pacho makangotukwa mukanyarara. Diamond, let me just say it pano pachena. Anditika chiclip chandachiona chandasangana nacho. Anditika budhi venya vanogara kuPort Elizabeth ava munoti uncle kana vanogara kuCape Town amenu vamunoti uncle venya. Vakanga vachitora ndichikurangarira vachindibayira live woko. Vakatondi vakaedza nevamwe vanhu vekupi vakati azodai ndiri kushamisika. Clip nhasi vari kuzviti ndinomirira justice ndiri kurangarira ndichivati inini chiuyai inini muri kuti inini ndopenga here, uyai muone kuti handisi kupenga. Pane vanhu vakauya zveshuwa Diamond uri kunzwa ndikavati bvu vakataura nevanhu but ndashamisika ndichiona kaklipu kanzi kavanga vachitaura kanzi hapana pasina V11 noti hapana V11 ndakambouya hapana, he was in the group ndopana mati people have got double standards. Sana pona zvakadaro hauriri nezvinhu zvokuti unoda kudiwa nevanhu, mira pachokwadi, vengwa nevanhu vakamira pachokwadi. Hautsvagi kudiwa nevanhu kuti nokuti vanoda ndoda kuti vanhu vese vanotidi, haufa wakadiwa nemunhu wese, hazviite, hazvigoni. Vamunoti angera, vamunoti angura
nyaya inoda kutaurawo ndeyekuti comment section ongaito ichivhurika because ndo varidzi vechinhu ichi honestly speaking isusu mabloggers zvedu ka musafe makapinda mabhifi edu kana kunyanyotora masaidi because vamwe kurwira nyaya dzekusimuka idzi dzemaviews you know kuti vamwe havazofarika ende vamwe vanoda vari ivo vanenge vachiita zvinhu izvi ende kune mamwe mabloggers anonzi akapihwa nyaya vanobva vakasira kuvharavhara nyaya vabatiswa chemuhomwe vapihwa dzechingwa ivo padoko inogara ichitaurwa iyi saka thank you so much Sisimeli murambe makadaro nemwoyo wenyu ndangoya ngoti aiwa big up to you and kudos zvazvinoita zati chii manje Diamond ka handine wamwe maidzwa unobva wanyarira kuti ziyosiya zvakanakira haina kubuda neni nyaya isuro yakazobudawo kumwe hamene kwayakabudirawo handika and then after atobuda this lady nawo akazoya kwandiri handiana from Norway dendaida ndaifanwa kumurambira kuti asha ini makandibemaidza ini after mandibemaidza makadzokera mukano you know I didn't do that ndakati alright fine inini nazveko takaita peace handika ndikati alright fine ndikamuchita zvinhu zvako zviri straight mufana wangu zvinhu zvingakurambirwa zviri kuramba kuchidzoka zvinhu zvakafanana nezvizvizvi ndakataura naye 2 ngazvirege kuramba zvichiuya kana zvinoita business start afresh do legit things handimaona vanhu vakubemaidza nanhasi vamwe vanotondibemaidza nyaya iyoyi kuti you know but isusu tichiziva Diamond vanhu vakazati pabloga achituka tine zvimwe information yatinenge tinayo yatinini nangu yandisingatauri ndinenge ndine information yandenge ndakatobata guys but ndisingambofunda ndakaburitsa social media uko handimaona asi ndichitoziva kuti ningi pakamira so ningi ndiye ndichitoziva but ineji yangu inini munobatsirikana mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti angokwa muri ikoko tokumbirawo zvepublic apology kuna Sisimeli zvavo apology avandini vavande muna vandakatoona kuti havana vane dhabhu senda ndinotovhundutsa dhabhu havasati vapinda pachisocial media nenzira isiriyo like pakuti havasati vachazoona kumberi so zvaizvozvi vachine madhabhu standard ngavambomira sora haina zvaibasa tina basa nesoritereki but nangokubvunduka chibhuloka vanogoti sei ivo vakanga vari mugurupu makanga muine vanhu vamenoti vangani vakati ndodini nenyaya ndikati zviri kwamuri mandimamindonyemba kamidonobailela kamuda kudi moita zvamunoda imi handimaona tikaedha mukomana mugurupu mavanga vari imomo takaedha mukomana mugurupu ivo vanotozviziva but I was shocked so Sisimeli, thank you so much for standing kune vanhu vasingagoni kutaura. I remember musi uyoyo pazvakambotaura ndaiva ndakateerera. So I want vanhu kuti vanzwisise kuti not everyone akazvarwa Sisimeli, hakuna munhu vashoma vakazvarwa vane chipo chekugona business. Vazhinji is either tinotozodzidzira kana kuti tinotsvaka basa vanhu vanogona kutibatsira mubusiness. There is nothing wrong in Veko kuti aite business rake, but ma-events ese akaitika it shows kuti iri kuleka zvinhu zvakawanda. Number 1, nyaya communication. Kana uri business uda kuti rive successful, you need to communicate nevanhu nezvakanaka. You need to be transparent. And also you need to be munhu anogona kana pane ma-policies, ma-agreements kana chi, it has to be in black and white. Zvinonzwisisika nemunhu wese. I think kubva last year inini maybe nyaya kuti handisi pasocial media but handisati ndambonzwa vanhu vakawanda vari kungoenda. Tisati tabudisa mari dzedu vedu vemari dziri kurwadza. Usati wapatsanura nemari yako chimbotanga watarisa kuti ndivananiko vari kuinda. Process yacho inofamba sei? Ndikatenga kwa new product mumarket Sisimeli handingotengi ndisina kunoona ma-reviews. Ndotanga ndaona kuti vanhu vari kuti chiko pamusoro peproduct iyi. So the same thing should happen to us kuti kune vamwe vanhu kana zvimwe zvinhu zvauya usangomanyira kupatsanudza nemari yako nokuti ndinhinga anozikamwa. Tanga watarisa kuti process yacho yakamira sei. And also process yacho mune ma-loopholes akawanda kuti you cannot just pay money usina kuitirwa CV. How do they know kuti you are the right person are fit for the job racho riri kudiwa? So please let's also do research yedu. Hatidi zvekuzodzoka futi after 6 months takuzoaddressa ma-issues akadara. It's either kuti kana watorerwa mari yako better zvipere zvakadaro or else maprocess zviriko magovernment ariko vanhu vanotaura nezvazvo varipo ngatisapatsanudzira nemari yedu pasina zviri kuendeka. And also chimwe chinhu chandadzidza ndechekuti kana uri mukuru wekambani pane chinhu chinonzi business ethics. Inini kana ndiri mukuru wekambani pamusorosoro handifaniri kungoonekwa ndichingotaura zvese zvese kana mastatements. It shows a lot about my company. Semuridzi wekambani pane panofanira kugumira
then vashandi vake maybe ndevecommunication kana public relations ndiye anofanira kunge achiadresa nyaya idzi papublic handiti, because uchazoguma wataura zvinhu zvisizvo and the people they will quote you. And again ngatizive kuti vedu tiri kunyika dzevamwe vanhu, zvinhu zvakadai so hazviipisi iwe wega, uchazoitira kuno mumwe munhu wemo zvikatadzotadza kugarisana mune zvakanaka. So ndo zvandachida kutaura. Thank you very much, Kola. Maita basa very well said. Next Kola taura itinzwe. Nokuti chinoitika guys ndechekudai so. Ini ndongwaita awareness campaign ndobaya. Zvekuti mazonditukani mazodi ndezvenyizvo. Andimaona ndezvenyizvo guys. Asi ndenda kudza ichokwadi. Zvinozongodzoka. Hakuna munhu anozombo andimbozomanyi kuzobaya button pano guys ka. Ndisina evidence, overwhelming evidence. Mugare mazviziva izvozvo. Problem social media people are biased. Zvatagwada nhubu kuti vakakuvenga even ukavachiwadza zvinhu zvechokwadi kuti guys musapinda neapapo guys pari kurumba neshumba. Vakakurumwa vanotaura kuti ndozvatagwada merinde zvake izvo. Vanototsvaga kukuipisa iwewe. But iwe unenge wakamira pachokwadi. Ini ndakatomira pachokwadi and I will still stand for the truth. Andimaona. Ndinenge ndakatomira pachokwadi. And ndinokamira pachokwadi papa kusvikira kumapena. Handivhunduki and handishekwi nokuti matichiimi. Kana ndatokuti nyaya ndiri kufamba nayo ndinomira ende ishoma nyaya dzandofoira kune vanofollowa pano munozviziva. Ishoma nyaya dzatinofoira. Dzakaona dzacho dzinobudirira asi kuti zvongozikamwa netimu repano ndorinenge richiziva. Taura yenyu Kola. Sisimeli ini tinoona sekuti Veko anoda basa asi haasati akugona kutevedzera mutemo. Dai ari mumwe ambogara pasi ateerera zvirikutaurwa namukoma Mo Boys izvo agona kudzidza mutemo, nekuti kunyangwe nesuwo makastoma ake tiri kutoona udofo hwake kuti haana mutemo waanoziva. Haungati wabira munhu woda kusungisa munhu. Handizivi hangu lawyer racho riri kuadvisa kuti riri kuadvisa kuti tosunga munhu, riri kumuadvisa kuti chi I don't know hangu. Nekuti tiri kuona kuti paanenge atiziva pamwe anga achitaura nelawyer rake iye ari kuratidza kuti munhu asina chaanoziva. Veko wacho anotoda backup. Ende chimwe chinhu chiri kunetsa ndiri kuona sekuti mwana wacho wavari kuzama kurwira havasi kuziva kuti mwana akamira sei, akabva kupi mwana iyeye. Mwana iyeye akangwara manje. Akangwara mwana uya, she's intelligent. Ndatomuona matauro anga achita pa mwana uya akangwara. She was laying facts and zvakashora ichokwadi. Muri kuzviona iye ndiye nditori nekesi manje akada kutovasunza zvichokwadi ane kesi. Ivo havananga they don't have a leg. Ndataya kuvaonesa kuti hamuna leg pamwana uyu chitendo momusungisa muchiti kudii. Handimaona because ane evidence akauya kwauri mimi kuti anokusungisa iyi mimi. Hamuna leg to stand on. Iye anofanira kunzwisisa kuti kutretena munhu kumuudza kuti ndinokusungisa mushure mekunge abudisa humbo hwekuti pane hutsotsi hwawakaita inotori mhosva yakazvimiririra. Nika comment Kola ndinongotaura hangu oke kupedzesera. Maita basa nemukana wamatipa plus platform yenyu. Ndokumbirawo Sisimeli kuti maZimbabweans takateererana tinzwisisane. MaZimbabweans kunyanya kuno kuSouth Africa tiri kuurayirana mari, tiri kuurayana. Please maZimbabweans tiri kukumbirawo kuti tiitewo zvinhu zviri zvekuti tinzwanani. Tikaita marounds aya mabusiness ese emavhisa aya nechii. Usazoti izvezvi muri kuona for an example Sisimeli. Veko anogona kudaiwo so I'm not saying kuti ndo zvaachaita but taona macases akadai akawanda. Anoti apa munhu iyeye mari anomutevera otonomuuraya. People are dying and vanhu vari kuurayana kazhinji maZimbabweans to Zimbabweans. Anokuteverera mushure mesweti yako okuurayira mari iyoyo. Apa iwo une vana une mhuri vedu vetinzwirewo tsitsi macompanies new opening companies nevamwe vada kuvhurawo makambani avo. If you know that your company ndeyekuuraya vanhu tisiyeiwo please tirarame. Toda kuraramisa vana vedu. MaZimbabweans tanyanya kubirana Sisimeli nekuurayana. Tiri kubirana mumigariro chaiyo, tiri kubirana mumavhisa imomo. Tanzwa tasafa. Uchimuka kuseni uchingonoshandira kuti uraramise mumwe munhu akangouya kunobira munhu. It's not fair Sisimeli. Tokumbirawo maZimbabweans kana makateerera ngatimbomirai kubirana nekuurayirana mari dzedu. Hazvinombonaka. Maita basa Sisimeli. Thank you very much. Akuna munoona tichi guys ka kungoti yenyu munoona pa social media ka sei vanhu varudonzwa neko ndifunga network munopinda nemoyo. Dei muchimbonyatsoteerera ka ndingotauri muromo usingadoni pasi. Kubva kune vanhu vanokushandira iwe vanorapa vaya ndakatombokudza vanogona kuti vakatanga kuya panapa zvishuwa tichiona sekuti zvinhu zvavo zviri right pakutanga, but as the time goes on
Handimona. Remember my complaints anouya. Wotaka kuti kune vanhu nditorere ma screenshot, nditorere chengetere evidence. Evidence yacho uya indopanduka. Modziziva guys. Chero wanga uri munhu wepano wanga uchiya everyday hiri uchiprofita vanhu mahara apa. Ndangoziva kuti watotanga chigame. I come back. Guys, ndokuudzai. Handisi kuzviitira inini, ndikuitira imimi. Kuti guys, pakati pakurowa bag up. Don't go there. Handika, pari kutotogwa marapa. Vamwe vanenge vachiramba chingoendapo. Wotowa uchinzi makuita godo because makaadvertisa munhu yamunhu akuita mari kudarikai makuita godo. Heya, ndonyara rangu negodo rangu iwe. Ndozvinyararira. After some time, mochitanga kudzoka imimi vanhu futi. Sisimeli ndakazoinda paya ndikazonobhadhara 4,000 yangu, ndikazodliwa mari ndikazodai. Ndoti asi ndakakuudzai asi ndaitaura wani. Ndikita muromo wangu ngochenda ucheta stroke ndichitaura kuti guys, panzi vakuita fake up. Chistopai, don't go there. Even chero pakauya munhu anoti ndiwe mahara chaiye pano. Ndokudza kuti kwai mahara. Ukaona kubvunzwa mari come and tell me. Titogara taudza vamwe tizvivharise. Izvozvo tina madzimambo edu isu pano tirikutodza kuti mahara. Andi ndikakuudzai ngati mukaona votanga kuti sendi mari. So far hapana munhu adhimandwa mari. Zvakanaka zvakadaro. Vanhu vari kungoya nematestimony avo hakuna mahara. Ukaongwa ndipe $50. Come back and tell me. Handika tibvunze kuti ko imimi hanti makauya kuti mahara. Ko yaipi? Animaona. Because atizodi kuti mangwana zvokuti nokuti kune vanhu vanenge vokuipisa mangwana. Konzi vanhu vanoshanda naSisimeli. Vakutodhimanda mari okudla mari. Makambozviwa imi kuchinzi vana maprofita emboya pana pachitikutsvagawo kuti tikurire pano ndo pa platform. Kozonzi vanhu vameli imi kuseri mainorowa ma1on1. Ini handisi kuziva chinhu. Pano vari kuti mahara. Kuseri ko ndakuzowa kuti ma1on1 ndikati ma1on1 ndei ndokuchivabhana pano. Asi kune kuchinzi vari kudla naSisimeli. Ini hapana kana sindira nendadla. Ini ndikachida kudla vanhu nokukudzai pano kuti ini guys goya nenge yako ndikarecover 10%. Zvatopera. Handina mari, hakuna munhu andakambodlira mari yake. Kana wani wandakambodliravo mari hapana. Handi asi ndine mbiri yekudlira vanhu mari. Nokuti maZimbabwe anoipisana. Handimona. Chiripo chinenge chida kuitika chite ndechekudai so. Handiti kuma bloggers igame remanhumbers. Igame rekuti ndifa kurira. Igame rechingwa. Saka kakuona kuti iwewe guys inini I'm very consistent pa content yangu. Zvamunoziva. I am very consistent. Kubva ndichitanga diaries. Hatina kumbochinja. Tinongori pati we are consistent. Sa content yedu haiperi. Hanimona. Content yedu haiperi. Ndogona ngoenda zvura live panapa. Umwe munhu otofona kutaura nyaya yake. Ndo zvandakatanga nazvo. Ndo theme yepano haiperi content. But remember kuti content dzinonetsa. Handimona. Saka zvikaonekwa kuti papa waita content une vanhu 200. Handimona. Kumwe kune kusina 200. Inoita problem. Saka vanozama kutokuipisa. Nenzira dzese vanozama kutokuipisa kutoti akatoshata uyu mbavha, akatoshata uyu izihure, uyu akatoshata hamuzivi mbiri yacho munodziziva wani kuti ndiri mbavha hombe chaiyo. Handimona. Asi wacho akabigwa asati akabuda. Kuda achazobudawo ndakachinda chero kune imwe platform chero kuvavengi vangu go and say ndauya ndine maV11 angu asi asati awanikwa sofa. Saka igame rekuipisana guys. Handimona. Apana anzi the last time I got ndiani? Ndingoma moboys handela ndosaka nandichitaura ndanchiudza vanhu panapa ini ndozviziva. I was trying to tell people kuti no regai titi paite peace because the boys rinogara muJoburg rese. Handimaona rinogara muJoburg mese. Joburg zvinoitika motozviziya. Handika ini vanhu vangu havandie ndichivaziva. Handimaona ini ndichitaura pachitsaa. Handimaona because ndiritsaa. Imi mobva vanonoka kufunga mobva vati Sisimeli muri kuitai munadzama guys relax. Relax. Ndakura hangu ndachembera handika but remember chembere streetwise kana ukasvogwa uchingori streetwise chero ndikachembera ndeichingove streetwise hazvimbozofi zvakabuda guys. Handimona then ichitofunga pachitsotsi. Handimona kuti right tirikuda kuti information iende kuvanhu muzive kuti zviri kufamba sei. Handika let me do this. Imimi manje hamukurumidzi kubata metsi munobva mamhanya makudima ndobva ndati hakuna mudhayari akadai. Mudhayari akati changamu. Trust the process. Trust the process. Handimona. Trust the process. Because then guys vazhinji munenge musiko kunhingikiri kuJoburg huko. State chitoda kuti zvinhu zvikaita pisi mwana unogara woga kwake uko. Bo zvakadaro. Bo zvekuti. Handimona. Bo zvekuti. Anorohwa nemabara muboys mangwana kana kuti vheko anorohwa nemabara muJoburg umo. Anorohwa nevanhu vasingatombozivi. Vasingatombozivi. And then what? It's best to be safe. Thank you, Mandy. To be safe than to be sorry.
Saka kana ndikataura papa madiaries iti changamu. Trust the process. Ini nditoziva zvane ndichitoita ipo paya imovha mamhanya mazodai makuda kutogadza guys tinenge tine dzimwe information dzatinenge tinadzo dzisitombori kupublic dzisiri public knowledge. Ini ndini mumwe munhu wekuti ndinosefa zvinhu guys, ndiri mumwe munhu wekuti ndinosefa especially zvinhu zvekumasocialites kumabloga uku handika tinenge tine information dzimwe dzakawandisa but ndenichitoona kuti ndongochengeta it's none of my business. Ndenichimboziva kuitira mangwana ndenichitoziva kuti uyu ndenichitoziva handika handisi munhu akadai zvokudaro stereki ndenichitokenda ndendakangonyarara hangu ndichongoona asi ndenichitoziva anoona ndiri munhu anogona kungonyarara so senge mazano ndakachiza pisi kudai ndotoziva information ndoringototaura kuti mheno ikokoko ndinozvinyararira ndikutira kuedha basement iri kuramba I don't know what's going on anoona saka ndo zvazvinoita guys. Hanzi naAlexandra neni ndiri mudari zakati handidi manje panapa handizivi kuti nemhaka iyi tine pisi mazano saka tichitambirira kumanigerian kwedu isu tine pisi anoona asi kungoti iyi ndada kuenda ndosaka manati handakuda kuenda nehondo kana zvidii ndauya naye zvine pisi futi anoona because tikuda kuramba tichengetedza pisi yedu ndiri kutira kumuedha anoona ndosaka ndakati regai vauye vese vadai titaure hanzi muzotaura vachinza vese kuti vanourayana ndlovhukazi tinotozvitaura iwe tinotozvitaura pano haisi sigreti totozvitaura zvine basa rei. Hello dear Meli maskera sei mushe kanjani mushe inini hangu ndoda kungotaura nemazimbabweans. I think last year nyaya iyi yavheko yakatsviriridza vanhu varipo vachidzidza. This year yatsviriridza again. Yakangofanana nethis whole thing kuenda kuPoland yekuti vanhu vakavharwa mari vakadii mazimbabweans akanyanya kufunda nekutarisa. Vanonyanyotarisa mabrand ambassadors anoiswa nekambani. Vamwe noti celebrity hanzi zviri kufaya. Imagine kunodropa 50,000. Imari yakawanda yekuti you can start a business even muno muSA. Nokwanisa kutenga Uber yako tanga kuti azvirevi kuti kuenda overseas ndio upenyu hwese. How can you trust a company yokuendesa kunze kwakaita sekuEurope usingaziye company yacho, usingaziye mabosses acho, usingaziye website yecompany, uchingoti ndiri kuendeswa visa rinenge ragadzirwa maowners. What if uri kutoitwa human trafficking? Iwo woita interview yekuti hanzi hausi kutomboziya kana website yauri kuemployiwa. Ndo panototangira kuti zvinhu zvakadhakwa. Saka kana iye ari agent anofanonga ane mapepa zimeli, anofanonga ane mapepers akakwana. But ini ndakaona kuti maZimbabweans they always believe anything chavanoona painternet. You can actually do everything they believe. Tiseri titori nenyaya yegrey hanzi grey homes mukaitarisa day last year nyaya zvotaura kwandiri ini ndikauya ndodzibata dzikauya kwandiri ndodzibata ndanda kumboramba kubva panyaya yavheko yana ndakumboramba kuti handi mukunoenda kwanzi hari gatibigwe isu tisiyei ndikati vanovharwa maZimbabwe nekungoona brand ambassador. If they see a brand ambassador ari celebrity they think kuti it's everything. Vanhu vaya vanenge vabhadharo ma10,000 vanenge apiwa mari yake adya mari yake iye anongoperforma for that time opiwa t-shirt imototi zviri kufamba. Vaenda vacho ndanani? Where are the testimonies? Kuenda kuPoland chaiko kune vanhu vaichema nenyaya yemaTruck drivers vakavharwa mari tisina likwete mari yekutamba 60,000. You can start your business, buy a car, woisa paboat wotanga kuita mari yako itanga generator. Kuenda kuoverseas is not even that much kana usina ruzivo nezvekoko. Zvinoda kuitwa nemunhu anonyatsoziva akatomboenda. Matestimony acho ari kupi kana iri company chayo sisimeli ndirini kunini tichiona mabrand ambassador achiadvertiswa pascreen ambassador after ambassador. Where are the testimonies? Kana vachinyatsoponesa cheko where are the tinoitika manje ona kuna brand ambassador ona ka ukandivinga iwewe uine company yako uchisimeli ndoita zvokusona ini handiona munoita mari andimbotaridza zvakawanda ndiri kuda mari handiona ini ndoti ndipe 10,000 yangu handiona wakutondipa ndotoadvertisa social media. Why is it vanhu vari kuPoland vacha vasatomboedwa palive vachiti guys isusu taamo muUK and inini makaenda kuUK sisimeli we see the process. Handisi kureva kuti kuseri kana kuti matoko kuUK. Nhasi mukatanga kuti ndine COS ndotanga kukubhilivha because I've seen you developing, I've seen you muchiita mari dzenyu, I've seen you in and out of Africa. Saka COS renyu inogona kunge ichikubvumidzai kubuda muAfrica muchienda futi kuEurope. Saka inini kana sandatomboona kana katestimony, why would I believe that? maZimbabweans takanyanya kurara
kurara izvezvi nyaya yegrey homes iyi right now ina big ambassador yakatora taiti kambani yekuti ine nyaya dziri kukoti. Grey homes yatora taiti. Are you saying yatora taiti right now? Sister he's advertising the company again. The company yataura mashure konzi ine nyaya dzacho. People will flock again. These Zimbabweans iva vari papa live papa vacha flock because they just saw taiti. Ndinokudziona kuti zvino matita andimbo kudaro zvokuti andiko izvo. Imimi chirega ndikudze manje comment section ndo basa renyu. Ndosaka ndisi comment section makatikoshera makakosha. Pakunohadzidza Grey Homes muri mu comment section. Kutaura kuti no kuti you are saving a fellow sister or a fellow brother. Asina kuona zvakaitika kumashure kune Grey Homes iyoyo. Ndo basa renyu. They are back in the system and they will see Taiti because Taiti is bigger like Ambeno DNV. Ndo basa iya zvekuti ningi ari bigger zvinabasa. Imimi munoenda mu comment section. Ndo basa renyu comment section iyoyo. Rekunogadzisa narrative mu comment section. Vanhu vanotya panyaya dzavheko sisimeli. I still remember musho ipopotera nyaya mutori kune rimwe group ramaitoti rine pane ma voice notes. Vanhu vakavharwa mari. Testimony this year we've got the same issue. People are paying 40,000, 50,000 yei nayo sisimeli. But Tanzania munoziva zvinoitika sometimes. But mina ndikudzei guys zvinoitika pamaambassadorship apa handitika ndinogona kutogwa nekambani handiti kambani yototi uyawo advertise handitika ndoita due diligence dzangu dzekambani iyi wotoona zveshoka kuti kambani yanga ichitira vanhu makambani akaona anotanga zvakanaka guys taura chokwadi anotanga zvakanaka pamberi apo unenge kutoadvertisa pamberi apo pozochibuda madzinyaya vakuti achitsotsi manje iyo ungachova zvakanaka. Ndakamboya nemunhu wemawigi panapa ikola ndakaenda nemunhu wemawigi panapa ainzanigara zvahevhali vanhu vaifara aisupplier tafamba ndofunga 7 months down the line handimaona ndokuchitanga manje handiona but munhu wese ndokutanga paona aite vanhu vanga kutohodha kwaari vemasaluni zvichifaya akazongotanga kuti achitsotsi paleta saka inini ndinoti munhu ndakakurumidza kuzviona ndokurumidza kudzoka palife saka vanhu vakangota complain 1 pakaita complain 2 ndichimubvunza achiti hedukas achichi pakangoita 5 macomplaints akabva ndabaya life sisivakuda mawigi chimbomirai kune dzikuitika. Nditori mune mufesi anotaura nyaya dzake dzekunze like kana muchiona kambani inenge ichivhurwa kunana Botswana kuya he created a group. That guy also he's taking money anditori muwhatsapp group rake izvezvi rekutoti munhu akangondizvipeya zvezvekuda iso but you can actually see kuti vanhu havari kutora mari but vari kushandisa because maZimbabweans takapusa tikaona mabrand ambassadors ndosaka makaona vesana mama V vesana munhu wese anenge achisumuka ndakutaura mazita meno waindi kutaura mazita nakandichasuyiwa saka zvinoitika ndezvekuti vakapika mabrand ambassadors ari kupisa nguva idzodzo. They make them trend. Isusu we think kuti company itori legit because someone like izvezvi Taiti ari kuvakirwa imba the same company in my papers and got to court and but the same Zimbabweans are also going to approach that company next year 2026 we have the next another issue yekuti munhu akajirwa mari saka maZimbabweans I think kuzingaira kwedu isusu because andingangodrope 40,000 sisimeli ndodzonzi linga hapana kana paper kana anything yecompany vaitawo zvinhu kwazvo zvemazvo Grey Homes yacho because vakangoita tsotsi vanhu vakangouya ini zvekuti kwai company kudika tinongofamba nacho tinongochimhanya kana wakambodya dzimwe mari dzekumashure ndepapi pauchambonyanyochinja hapana zvawamboti wanyatsochinja unless kana yacho imwe company apo vakangotora chete haiwa ndinoya ndichichimhanya zvekutochidaro panapa zvatoti vanototi problem ndaticha maenemies akawandisa because ndinoya nechokwadi saka remember yawa ndichauya naye panapa ndichidai soni hama dzake ndatove enemy yavo hatizivani matauriro but it's okay hatina problem. Yes, and I'm so happy kuti nyaya dzacho Zveko was here last year. He's also here this year. People are not even learning. Saka haisitombori mhosva yenyu sisimeli. Vanhu vakavhurwa maziso kungoti vanhu they will not even listen and they will not even think about kuti nyaya yetakamboinzwa last year pane mumwe munhu ari kucomplaina. Ko this year hapana kana chambouya, hapana kana zvambobuda musaridzo. Why is it Vheko asiri kuchinja? Saka Vheko ndiye mbavha. I would like to believe kuti kune vatakambofamba naye zvekudaroka akachinjaka akatotanga kuita zvinhu nemazvo handiti musikana wechikoro cheCape Town guys vanhu vari Cape Town chokwapeki umera chiri sei mazuva ano handichawani macomplaints zvinoreva kuti akagadzirisa chikoro because takanga takamusona tatakamutsika bhamba chaiko chaiko chainzi chechikoro chiya
pekiumera uya zvikoro zviya tatakamutsika bhamba zvekudaro takaita kumutsoma kudai makomuleni achiuya iko zvino akuchina kureva kuti chikoro chake chaaraiti chikoro chake chaaraiti atori nekambani yes anogona kunge ane kambani but ngataurire nechokwadi sisimeri island apa kusisina ngatisanyeperane. This is what I know because I've been with these people vanoita zvemacos and everything. Island yakatosunga mazuva ano European countries ezvinezvi vari kutosunga zvinhu saka hapana munhu anombondiudza kuti izvezvi nhasi kuUS kurutorwa munhu ndotobhelieva then company ndakuapply and submitting everything. Pane pazvakatombomupa mari ende pamwe pane vanhu vakatomboendesa but ndanani ichocho tariro ichocho peposfinder icho chiya tinenge takagadzirisa zvinhu paya hakuchina macomplaints because tine vana vanotoendako hata takachigara bhamba ndofunga zvinhu zvana tisingadi kuvharisa chikoro chako andika tisingadi kuvharisa chikoro but tichida kuti ugadzirise zvichemo zviri kuuya nevanhu akachigadzirisa ende iye mufesi wamuri kutaura naye ane vana vari kudzingairisa nokuti akaivaisa paspotlight izvezvi they are staying in his apartment and everything. Ndofunga muri kuvaziva vana ava vakatorwa mapasipoti. Vana ivavo vakangoita testament yekuti vanzi vayambuka vana ivavo. That's the beginning of everything kuziva kuti mapapers ake anoshanda because vana ava they've been with him like for 6 months now from last year aita process chete. Saka nawo mukomana anonzi Lisbon anofanira kuyambuka kuenda kuEurope. Akayambuka iyeyo chiziva kuti mapapers ake zvinhu zvake zvinofamba ofisi yake yakachena. But zvikaramba zvingotenderera sisimeli ichangova nyaya yemarefund. Imagine for 44,000 munhu arizowana vheki mari 35 meaning kuti iye atogena 10,000 yakangogara imari yeyoyo. MaCV api munhu unokwanisa kuuploada app inokwanisa kucreata your CV and everything chichambofamba kuti ubvise like more than isingatiyayi kuadvertisa makambani but chandoda kungodzawa mabhloga angu abi yangu ndechekuti kana muchiadvertisa makambani amuri kupiwa yaya nokuti mune followership yakawanda make sure kuti kambani dzenyu ndedzechokwadi because ikaita feki iwewe uri blogger uchandivenga zvechokwadi uchazonditira malive ndituka and I don't mind but ndinoti ndichauya nechokwadi the moment I know the truth andichangoziva chokwadi kuti uri kuadvertisa hako kambani ka uchazoti ne une godo andina godo but kana ndangowana chokwadi I will bring the truth here. Maybe company kuBotswana chaiyo company iri kuBotswana uko hapana zviri kutomboitwa kuyakwe hakutorina mufesi wacho nini nditori mugroup rake ni patona mama wako vaicomplaina vari kutoti inda wakatirasisa chichi kutori nenyaya dzako ikoko saka meaning kuti zvinhu zvasi kunyatsofamba saka vanhu ngavasadyirwe mari and vanhu vari kuramba vachimbodyirwa mari maZimbabwe ndatenda hangu muve nezuva rakanaka. Thank you very much Kola vamwe taurai bhatiri rangu rakudonha. Thank you dear Kola. Kola, hello. Kola. Kola, hello. Kola. Hey. Kola. Ruvimbo. Hello. Hello. Hey. Benda buda. Okay. Vanhu ngavangodzidza kungotozvibatira mari dzavanoti mari dziri kutarwa nevanhu apa ka dzakawandisa. Ndiri mumota tambo yacho iri kuti pakodhi necho taura ndiri kukunzwa ndinangura kutopera taura ndiri kukunzwa. Alright. Sisimeli ini tinachida kutaurawo pane kumwe kuri kuvharwa vanhu kumabhero. Ndine munhu wandakapa mari inini last year asina nhasi. Munhu yeye munhu wekuti anokudzokera bheki kana uchinge wataura nyaya yako. Ozama kukuita zvanga zvakuitwa vasikana vana mukoma vhekolupa. Ini akasvika pakundiudza kuti kana maona zvichinetsa chiendai kumapurisa munomhangara nekuti anobhera rinopinzwa zviri pasi pemutemo. Asi ndakamupa mari yangu akadya mari yangu ende V11 ndinayo. Kwewa imi mabhero tiri kuwachinzi unobhadhara kana rasvika pamba. Imi munoziva munhu bhero sei musati maendako? Ivo vanoti vanokolekta mari yekutenga bhero then kana rasvika ndo pamunosvika muchibhadhara. Ndina tambo yacho zvichiripi tambo inenge yakatogwawo ikapinda iri mumota ndofunga mumota mababa kumasuro uko. Hamuna mota munomu ndofunga iri mumota yavo kumasuro uko. Hamuna mota hamuna tambo munomu. Munotora tambo imwewo foni isiri iyi. Haichina bhatiri foni yangu haichina bhatiri. Apa live yanga ichinakidza sei? Saka ndada kutovata kai ndotozongovata ka1 manero. Ndina kana charger ini guys. Mine ndonoti ndingawana ndingikireni. Mire njoni.
Chagoti ngirikire. Ndichage. Ndine power bank iri kumusoro kurera kuda kutogwa mumbani. Ndambovera ndapinda mumba kai. Ndakambozama kutaura nyaya iyoyo Sismeli. Ndakambozama kutaura nyaya iyoyo mucomment section yemumwe wane mafollowers akawanda. Mukadzi uye akandinga kuinbox akandiudza kuti hapana chinochinja kana waona zvichinetsa itotenga radio ufambe uchiudza vanhu nyika yese nechiredhiyo asi hapana chaunowana chinobva kwandiri. Ndandamiuta sorry chitaura. Yeah. Alright, Sismeli. Saka ndandichiti pane rimwe page randakamboenda ndikanotaurawo nyaya yangu mucomment section. Munoziva zvinoita comment section zviya. Ndakangoti regai nditaure nyaya yangu imomo. Mukadzi akandivinga kuinbox akandiudza kuti usatambise nguva yako hapana chinombochinja kana uchitokwanisa itotora chiredhiyo ufambe uchiudza vanhu vese kuti ndakakubira mari. Kana zvanetsa chienda unoudza mapurisa. Asi mari iyi ndeye last year muna October. Iyoyo bhero iyoyo. Iyoyo bhero iyo andakamubhadhara ndichiti ndiri kuda bhero asi hapana chakazouya kubva ipapo. Iye munhu wacho ndi socialite. Aiwa asanoita ndi-bill transport asi anotozikanwa mamutare. Manje anozera kuti bhizinesi rake rinofa veduwe. Sismeli zvaakamboita ndakauya kuinbox kwake ndikataura naye ndikati andokumbirawo mundibatsirewo nekuti imba yangu yakuparara pari zvino. Ndakagariswa panze nevana munoziva maitiro anoita varume kana uchinge waendesa mari nenzira isiri. Iye akandisa mune rimwe gurupu asi asati andiedha mune gurupu reWhatsApp iroro akaudza vanhu kuti pane mukadzi abatwa nechikomba natruck driver saka ari kundipinza munyaya dzake kana akapinda muno mumutuki. Ina akandiedha achingondiedha akabva ataura kuti mai vaire kugara panze nevana vapinda. Inoda kuziva kuti nyaya yei kutaurwa vanhu vakatenga kundituka kusvika ndabuda mugurupu iroro. Banditi vanenge vasingazivi chokwadi ndozvatinoita kanti vanhu vanotuka vanhu unenge usingazivi chokwadi ndonyaya yevasikana vaya ndetaura nezuro kakuti vanga vachitumwa kumaSouth Africans because vakangonzwa one side maSouth African bloggers akabva tanga kutotukirira vana vaya vaya but takuzonzwa nyaya panapa takuona kuti vana vaya vanamboba wigi handimaona but mukadzi ndo the way anooperata nayo anoexploita vana but vanhu vatotuka handiona chokwadi chinozobuda watotukwa ndo social media manje ndozvavanoita chokwadi chinozobuda wavharugwa watukwa wawa. Endi chandakatoona kuti munhu ane utsotsi musi wandakaisa comment yangu iyoyo pane mumwe munhu akatobvunza kuti nanhasi achiri kuita zvekubira vanhu. Saka ndozikama kuti anobira vanhu ritori mbavha. Kureva kuti munhu anotoita zvekubira vanhu asina handa kunge ndazviziva nanhasi mari yangu yakachiona nanhasi hapana chinouya. Iye wacho akatondiudza kuti enda kumapurisa kana zvanetsa. Kwaitenga ichiredhiyo ende zvakaoma. Anonzi ani munhu iye? Anonzi Reality Tendai Nzombe. Mameseji ake ndinawo kubvira emari neacho last week aindiudza kuti tenga ichiredhiyo ndinawo futi. Tendai ani Nzombe? Tendai Reality Nzombe. Guys, Tendai Reality Nzombe musenda kunotenga mabheroko. Handi muri kuzviwa. Musenda tichatomboita live yename and shame guys. Tichatomboita live yename kuti vanhu vaite awareness kuvanhu kuti kumabasa uku kuna agent ningi usainda kumabhazi rakanzi ningi usakwire kwakati usaenda. Tichatomboita live iyo yename and shame vanhu chingoya maexperience vakasangana nako shuwa kuti vanhu vave alert. Nokuti mukadaro mungabatsire Sismeli nekuti iye anotozviti vanhu vese vanotomuziva kuti iye anotozvitiwo kuti ndinorira saka haatangike. Makatenga mari bhero? Ndakandosenda 125. Imi kune bhero re125? Eya. Ririko revana. Re125. Okay. Right. Taurai kola vamwe vari patinzwe zvakaoma. Sismeli makadizvenyi? Ndiripo makadii henyu kola? Ndiripo zvangu. Ini nangu handina
ndakawanda zvekutaura but ndoda kungokutenda kuti meri muri kubatsira vanhu vakawanda but problem ndeyekuti vanhu vachona hatibatsirike. I remember nyaya yamukoma vheko iyi sisineni makamboita live nayo. I remember nyaya iyi zvakanyanyisa. If it's not last year, I think early this year makatomboita live. Ndofunga pakatomboya mumwe mukadzi, if I'm not mistaken, kugokwera kuti ndiri nesi vari manesi itori timu mukatoita makodi vanhu vachienanya kubirwa mari. Nhasi unofuti madzoka but vanhu vanoramba vachidzokera vachinopa munhu mari. Unganopa munhu mari yakafanana ne50,000 rands in South Africa. Kuti uwane that 50,000 rands unenge washanda mwedzi munganasikana 100,000. Yakawanda vediwe. Saka South Africa nikoma kwaita zviniko zvine izvi kazhinji kachona kuti uiraise mari iyoyo kazvinenge zvakatooma. So ini namuka ndinoda kungoudza vanhu guys, kuenda kuchando haisi nyore. Ende zvasiri nyore, don't be desperate yekusvika pakupa munhu mari. Ende wapa munhu mari zvimapepa zvachona kana kurongeka kana kunzwisisa. Unonzi hanzi vanokucreatera imwe isiri yako. Zvakamboisa futi hautombozive kana zita rekambani. Zviriko here izvozvo guys? Hazviko izvi. Isusu vamwe takavharwa mari dzekuti sisi maybe ndakada kutaura izvozvo. Munobvunzwa kuti naini vanhu ngwarai but takazopepukawo but takaturidzwa mari dzinotopfuura ma$10,000 US. Munhu uchisara uri pazero. Ende wasara uri pazero munhu anokuisa mupolisi. Chisimeli kusungwa paairport. Wabatirwa mafake documents nawo maagency edu emaZimbabweans. MaZimbabweans tinoitwa mautsinye. Ende zvazvinoita ndezvekuti vanenge vachizviti vachona vari kuchando ivavo. Vamwe vachona vanenge vatori kuchando like ini munhu aitonditsira anga atori kuchando kuBanana Island. But takavharwa mari yekuti sisi Melika inini nemumwe mukadzi kusungwa airport tapiwa zvimapepa zvefake. Apo wasungwa kudaro ndudze kuti unenge warasa mari. Warasa mari Kola mirai kola. Muri kuti makakwira kuenda kuisland mukanodzokera paairport? No, it's not island. Vic Falls. Kuchida kukwira inonzi Lufthansa. Yaenda nekuGermany and then izoti Germany izoti island. Ndobva masvika kuVictoria Falls kuya svika mapepa enyu ndefake. Kana mapepa enyu ndefake. Immigration yekuZimbabwe. Immigration yekuZimbabwe. Ranga riribe paripi rinodiwa paimmigration yekuZimbabwe? It's a long story. Chauya kuseri. Tipeiwo story yokola iwataura izvo ichisunungukai. Nyatsopombonokai. Kana bandi kwanise kuitaura. Zvakatoitika here kola ndozvino problem zvamunovanza zvakatoitika kuti ndipe vamwe chenjedzo kuti guys musarambe muchivharwa mari nevanhu. Munenge muchinyeperwa kuti tazodai apo unenge uri blind unenge wakatongwara wakatodii but makanga matorongedza mabhegi maoneka kuti totoinda asikana takuinda island kokutozogovera hembe kusara une matrousers matatu last number. Vanhu mamusina kutengesa new property kana furniture kana inozi kana property mamusina kutengesa. Ndakasara ndiri inini polisi yakataura kusungai ndakati kusungwa kuri nani pane kudzokera kumba ndisina pekunogara ndisina kana mota kana chii. Hikola polisi kuti ndisunge ndipinde muchitokisi zviri nani because handina pekutangira. Muri kunzwa? Nemadzimuna vakuitira indiani. Vanhu vamunotonzwa vamunoikola. No, vandoti masocialite imomo mamunoshanda nawo handida kutaura mazita evanhu. But bheki mari. Atinambopiwa handisi munhu wanika takatowanda. Sisineni. Handisi munhu wanika yangani 2022. 2022. Kune mukadzi angatori nevana 5 akatorwa something like $20,000 US. Akasara ari pazero. Saka angachenda nevana. Angachenda nevana. Saka ndoda kungozama kuti guys don't be desperate zvokusvika pakupa munhu mari yese iyoyo. Kunoku kuchando Mwari vakazochinzwawo hedu takazouya kuchando kwachona. But mukazotopinda kuUK. No, inini hangu ndiri kuCanada and then my friend ari kuAmerica. Makazoitigwainesha asi makazomuza kungoti nyime nyaya yacho makazora ichitiudzai kwamakazoenda makazoenda sei kuCanada after masara muri taiwa hedu papokola achikokola pamakazosvika kuCanada makazopinda sei masara muri pazero kudaro.
kana Mwari vachinge vakanyora kuti zvako zvichaita zvinozongozviita zvega nenguva yawo usina kana mari yaunodyirwa inoti yekuti ukada kuudza munhu kuti ndakashandisa mari yakati you'll be surprised kuti unonyepa kwete zvima 50,000 amboswera mutomboisa aya. So ini hangu chandinoda kungoti vanhu don't be desperate zvekusvika pakupa vanhu mari. Vanhu maZimbabweans vane hutsinye hwekusvika pakugarisa munhu pasi. Ndakapinda muchipatara kuita 3 good months ndiri muchipatara ndichirwara nedepression. Ndisina kana chekutangira but Mwari vanozongokutumira vanhu vanokuita kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Pandiri panapa ndinotaura ndakasumudzwa nestranger. Pandiri panapa hanzi in life ukaitira munhu chinhu chakanaka kuzviitira iwewe. Ukaita chakanaka wazviitira. Mwari vanokurangarira nerimwe rezuva. Ndiri pazero ndisina pekutangira ndopakaita zvinhu zvangu. Ndakawana tiketi rangu rendege re7,000 from Zimbabwe, from South Africa to America. So zvinhu zvekuti ndimwari. Saka vanhu ngavadzidze kuti vasape vanhu ava mari. Izvezvi zvekuenda kuchando zviri low. Munhu zviendere wega pawebsite yenyika yaurikuda kuenda. Uzviitire marespect wega. Usape munhu mari please guys. Ende kuchando kwacho wasvika guys. Munenge muchinyeperwa nevanhu kuti kune zviriko. Hakuna zvinhu zvinombonyanyishamisira kuchando kunoko. Aiwa hakuna. Havana zvakanyanyisa zvekuti ungabva watoti. It's only chete kuti tinenge takangochinjawo kwekuti unoraramira kuri nani. Hakuna kola zviriko ndokusina. Inini kola mukada kutanga kutaura iyoyo ndikada kunyatsa kukuve honest chikudza ikola ka. Ini ndakanga ndakati ndaitira 2 girls dzangu idzi. Handi muri kuona at least ma university wo and watuko zvava kunonzi vanoenda mahara. Habo zvekuti vanoitawo life iri nani vachiita mahara ma university eku South Africa ko zvakungodhura vanhu vanenge vachingourayiwa vachingodini mai mwana zvokuti pauno watanga kuwa kuchinzi kwanzi mapepa azoda unotanga kuita saka nhai Mwari. Saka kana zvatodai sokunzi vana vakukanzi 10 years kureva kuti ndichabhadhara kauniversity saka ndakavingei ndakazvibvunza ndazvishunya zvikola ndakazvirova mbama ndazvirova zvembama ndikati nhai Mwari ko saka mamuna kundionetsa indakanchitika machena nosvika vana ndakati college ndikati college bo zvokuti zvichitofaya akatojambiswa dzimwe grade nenyaya kungongwarawo kuchikoro kugona atojambiswa ngati zviri kutofaya kawo hanimaona zviri kutoita utoendawo mari yacho yainzi unobhadhara yanga iri shoma zvayo zvinozotanga kutaugwa izvi ndakaitoita mudumbu chaiko kuti nhai Mwari saka ndakaiwadhiwaidza hakuna timu terera iva paAfrica hakuna musanyeperwa muchitoona tidii kuma college even not necessarily university but kuma college kokuko kuma college even not necessarily university but even mari yekuuniversity uri munomu iri nani handichiona pane kuti unozotumira mwana kuenda kudiaspora uri kuAfrica rand kuchinja rand to pound unoiwanepi kana kuchinja rand to mari dzekucollege unoiwanepi iwayo hayo kuti wazouyawo kuchanda wokwanisa kudzidzisa vana kusvika palevhuru ravada ipapo ukamani wapo kana une vana vanofarira zvekuenda kuchikoro vanoenda kuchikoro ende kuno kwacho taitoziva kuti kunonzi vanopiwa mastudent loan wozobhadhara vachidini waitoona zvakanga zvakarongeka waitoona wega kuti aiwa zvinhu zvakarongeka vana vanenge vari pari narisati chembe rakati chadai chiko chatotoda hapana aiwa ndizvozvo but vanhu don't be desperate kusvika pakudyirwa mari inoita nenge 50,000 munhu ukaireza you can start something. There's people vari kuno kuchando wekutoti munhu anotozviziva kuti ndakabata mari yakati ndakudzokera kuAfrica ende chimwe chinhu vanhu chavanofanira kuziva hakuna social life kunyika dzinedzi hakuna tikajaira malife yemafaro kunana South Africa Zimbabwe ifara kudi kunoko hazvipo izvozvo. You'll be working 24/7 every day and night uchingoenda kubasa. Chabuda chachona chine musoro chaunonyatsoti I think kuchando kwakanaka nguva yekudhara kwete as you'll be struggling kuti uwane mapepa chaiwo ndozati timu iroriri vana mindi vatotanga kwanzi mukazvitaura vanhu vanoti hamudi kuti asi izvowa vanhu vaidaro ufunge vanhu vaidaro tichiti ndezvenyi zvenyu muri tichazodzokera tichadza kuti asi makambotiudza makareva zvichataurika here guys zvichataurika here kuti asi makambotiudza people will be like muri kuchanda muda kuti vamwe vanhu vauye muda not like that we are telling you the truth zviri kuitika paground nekuti unenge wavepo paground pachona kungoti vanhu hatiteerere kune vamwe vanhu chaivo kuti unenge uchingoita competition kuti ndingaenda kuchando rega ndiende pamwewo life yako haisi kuchanda ukaenda kuchando kugara uri kubasa kugara uri kubasa
chete nditori kubasa izvezvi nditori kubasa ndakadzoka izvozvi ndikudzoka izvozvi so kugara uri kubasa chako chaiko ndotoenda basa nemusetuesday chikaenda tuesday chatochaya so ndozoonekera paweekend hakuna time yekuti unoita nevana vako unless watora vacation. Tinopesana ndinoona musikana achibuda pa musikana ngachitobuda pa akachienda kubasa musikana ngachibuda pa akachienda kubasa musikana yeye mukuru atobuda tienda kubasa chinonzi Sunday hakuna chinonzi holiday hakuna chinonzi hakuna saka vanhu guys be away kunze uko musadyirwe mari remuwe ndapota zvangu mari iri kurwadza kuwana sezvinoona kusvika patime yekuti unoudza vanhu vaiva kuti inini hangu I feel for that lady anga ane vana 5 muchiti please dai mabatsirawo munhu madzosera munhu mari asekuru amulambo zvimiririre kola vamwe we are making it mwari wakuitire zvakanaka sekuru amulambo murambe muchiwana matsamwari aramba chikudzurira chikuitire zvakanaka sekuru amulambo havasi vese maidiya aiwa havasi vanhu vese kola havasi vanhu vese vasiri kuitigwa vamwe zviri kuvaitira ndochokwadi vamwe vazhinji kuvaitira but inini hangu ndichitaura ndakazvimirira gaidzika as comparing my life in SA yanda ndinayo nekunoka zvakangofanana ndongorarama life yakafanana saka handina kuona difference hanimona ndongorarama life zvakangofanana hanimona otherwise the only disadvantage itori kuno ndekuti zvidzimba takuti tingoti suduruka inoda kupinda hanimona vomira vakada kuti ndikwane kupinda zvidiki kunoko uko tine dzimba dzedu dzakakura hanimona otherwise kura saka kwatiri zvakangofananira because tingorama zvakangofanana zvataimboita kusesei ndo mararamiro chakangotingoita kuno zvakangofanana. Ayo, I think kana wanga umbori musikana webasa uri kuAfrica ukazouya kunoka inenge yava achievement inenge achievement saka I think zvinosiyana kuti kuAfrica iwe wanga une level rakaita sei wanga une life yakaita sei waigara mumba mako here waifamba nemota dzakadini kuno kwako mota munhu uchida unongonopiwa mota nezvikwereti unoda 2025 unongonoti ndinongedzera ndoda long-credit card unoda vanhu vari kuchema kudzoko ndochokwadi zvacho hatidi kunyepa zvacho vanhu vakawanda vari kuchema indotaura nevamwe vanhu munomu ndasingandombozivi ndaitofunga kuti tiri kwakafenda tuti diaspora munhu wese zvakabatana uzotoa kutana nemunhu akuchema achikudza nhamo dzake ari kuno kwachinatsa kutokudza kuti handisi kuchema ndaane nguva handi zvinhu zvakatondiomera kuti urikuomegwa mudiaspora vokuti zvinhu zvona ireality zvitoriko shuwa nai zviriko tasingazvibviriso kuAfrica they think kuti munhu anenge atoenda kudiaspora zvinhu zvatonaka unongosvika uchingofambira mari neheti here hamene unongochingonzi hakuna kwafiwa tazoda mari yakati donzi yatomira here diaspora asi kana I think diaspora yanga yakanaka kare kwete izvezvi kana kuti vanhu vakauya kudhara yes kwete vazoya manje amen maybe zvinosiyana vakauya kudhara unondobva ndoizvo zvikuru zvinasisasande kana ndazvindira kuchechi kuno chechi ndichaiziva kola kana ndatozvindira kuchechi haikona totogwa picha yangu yesande haikona kuno kundichachena ndichachenerepi ndatove west chikorobho nokugedza kugara mumba tichauya kuafrica vatinopfekedzana navo tichakupai hembe vanopfekerana nesu because hakuna kokudzipfekera kokuenda hakuna ini ndakati irinika guys ndine nhingikiri ndandimoza kubva kuAfrica pepa maiona ndine more than 200 and something pairs of shoes ndine passion yebhutsu ndinohwa kuda bhutsu nemwoyo wangu wese ndauya kuno ndandisa ndaziva zvokuti hakuna kukuzvipfekera mai mwana ndikakutadzai majordan arumbamo handina kala yejordan yandisina muri kunzwa handina kala yejordan yandisina dzimwe nanhasi dzine mategi ndogodzipfekerepi ndazvinatsa kuchiona kuti hakuna ndaifunga hakuna handina kala ndaitonzi dzazara muchicloset umu demachisei dzimwe mumabhegi ndikati ndochiisa kumabhegi dzinoenda kuAfrica ndakanga ndichiti ndikati kala yered ndikati green ndikati blue ndikati white ndikati kwapida ndikagireika jordan type yese jordan izvo unodzipfeka unoonekwa nani izvozvi guys mutomboza kuti ndakapfeka mugumbo papa adidas yakati yapinda iyo iriko mazuva ano ndikati nayo ndikati kala dzese unenge ndiwo woga unokonzwa ndati ndiri kuita guys hapana uri mota urienda kubasa wasvika kubasa upinda muofisi kana muri muofisi kana murimo muhospital ndizvozvo uchibuda uridzokera mota mako anokuona ndiani handisimena ndabasa ravo kwanditi ndiyo yatove hobby yacho ndiyo yatove hobby yacho iyoyo
ndiyateve hobby yacho yekutoti ndopinda hangu ndonosera hangu nemaservices asi vachitaura nyaya dzisina musoro idzodzo dzane ndichiudziwa idzodzo dzisina basa ndichidoseka ndo activity yandatove nayo. Hanzi tione madhedha ari mumba TPS haiko zvino ndakatopfeka zvangu chandidedzeka ndikutauridza kuda mundorora nhema chisina kana nebasa rese ndotorevesa hangu guys but zvakachipa maje kunoka kuti unenge uchiti kampasi chandakatongopfekawo hangu ichi kampasi chandakatongopfekawo kuiwaya makambasi ala dzose ndizvo ndikazomecha ndikadai zvazvokumechesa zviri mumba unozvipfekerepi ndopaunongozostaka paya comment section musavhairirwe nevanhu vanenge vari kushanda hamusavhairirwe zvenyu guys nesu musatombovhairirwe nemunhu akushanda kuya hakuna kana guys kunokurisa kutongoita 2 pairs dzako dzebhutsu kunokurisa kungoita 2 pairs dzako dzebhutsu woita zvihembe zvako kana 5 kana 6 watopedza ndo zvazvinoda kungoita kunoko woita chete woita hembe dzako dzechando dzesama 5 or 6 dzechando ndo dzongozvimataitsi ndo mataitsi basa kumboende mateksusuka mataitsi majinsi ndo ongostoka otherwise gore rese patasvika tapa 6 months egore ndinongori nepeya 2 dzandopfeka zvokwadi makatogona kola makatogona muri kutogona because dzachona dzemucheno unodzipfekera uchienda kupi kwaunopfeka uchienda hapana ndikangopinda makatogezana kuti nditopfeka bhijama rangu bhijama iri kusvika manheru ndindatobika nebhijama rangu ndotoenda kunovata nebhijama hakuna kupfekera hembe dzacho guys hakuna kupfekera hembe dzacho saka pandikutoda kuafrica ndinenge ndine mazibhegi angu ndotenga mamwe extra kuda tu ndozadza mutunduru uyawo sindakadzokera ndichinda nawo kunosiya kuti oi ndodi muri nani vamwe vedu makaenda nemakee ko isu tinenge tiri zvipadago tinokudzokera nei muri chipadago adonowari achaita manhikiri iwe mondikaikatimutaura nyaya tikutongonakirwa nenyaya 1 pano hanzi uyaiko kumatumbe euku hanzi taurai mbavha yakakubirai vanenge vachiprotectawo zvari kuprotecta guys muri kunzwa tori kuti handina mapepa hani muri kuwanzwa vari kuti ndakapinda manje ndine 6 months handina mapepa saka mawachinzi socialite saka you never know zvinogona kuzoitika let you protect yourself unotanga kuitirwa malive parapo paexpose saka kana muchitika imi chibatanidzai 1+1 vatokupai clue yakakwana muchada zvimwezve vakupai clue yakakwana socialite malive 1+1 chitai 2 dzenyu zvapera vakuudzai 1 vatopedza answer ndakapa socialite hombe handida hangu kutaura notosanga kuti gwa malive saka chiitai 1+1 zvatopera Thank you so much. Alright, Kola, thank you. Wish you all the best. Kwa msani masika ere saka? Siyatoona zvizveni batshandi. Tatwa kutenderwa kuenda kunyika kwako. Kunyika muchazoenda impamberi apo. Asi zvaizvo zvinoda kubasa saka bo. Aiwa basa kunoripedza. Tatokuenda kuzodi ku-UK takudza tambopindawo tikuone tingotorwa maselfie nenyu. Muye Kola. Muye. Alright, Kola, thank you very much. Ende vatozvishandisira zvavo kana neghost ravo ndo rava kutoshandisa. Anoona. Pane mumwe anoda kuedha zvoti achatozvitaurira nyaya pano. Pane mumwe anoda kuhavo kuedwa. Unaiziva ina ndicho zvakaoma zvinhu zvacho handizivi zvangu. But chokwadi guys zvekunikikiri kungoti munhu wese anenge aida kuzvionera saThomas guys. Anenge aida kuzvionera ake saThomas munhu kuti aya zvionere kana kwangoya kuno akutodi simbe guys. Kana uri munhu ane usimbe you don't come kunoku. Kana une usimbe hauye kuno guys. Hauye kuno kana une usimbe. Unotouya kunoku wakasimba uchiziva nekuti upenyu wako unenge uri kungogara kubasa chete. Upenyu wako unenge uri kungogara kubasa chete. Andimaona. Saka kuna chitoya kuno make sure unotoya wakadi uri munhu akasimba anenge achisati ndikuenda kubasa. Hanzi vanike gore rapera vakadzoswa vamwe. Vachibvepi naye Caroline? Tutira kuedha kuramba Diamond try futi. Yemuraya buda udzoke hauna green button buda udzoke. Diamond ndeipi ndikati nyaya ndagara hangu ndaiziva inga ndaitombotaura wani kune vanondifollowa vaive ndichiti kune muziki dzakasungwa taura chitanzicho kuna mweme wakapinda vari mudepression ndichitaura vanhu vachindituka izvozvo zvokuti vanhu vanopinda nemafeelings nemaemotions panyaya pasocial media handinonzwisisa munonzwisisa simeli saka isusu tiri kuti
saka mati tigare kuno kuafrica here vedu tichida kuyo kuchando but vana imi masocialites wayaya simeli moti zvivindi munhu anenge ari ega here kana kuti pane paine mbashito mukati yekuti atyiwe nevanhu I don't know hangu andizoziva chandakazoziva mushure mumalive enyu amunoita umu ndakazongoziva kuti vanhu vanorombera social media but ndasingazvizivi ndasingazvibhilivi ndaingoti kutamba tichikuita content dzekungotorerana chingwa tichingodaro but zvekuzoromba ndakatovhundukawo zvinenge zviriko amen zvitu zvinenge zvitoriko inini mabloggers ndinotomatya kutaura chokwadi vanhu ava vari kuti vanhu vanobhilivha mune zvinhu zvakasiyana siyana vanhu vari kubhilivha mune zvinhu zvakasiyana vanhu vanobhilivha mune zvakasiyana siyana vamwe vanobhilivha mune chino vamwe vobhilivha mune chino vamwe vobhilivha mune chino indakatombotsamwira umwe munhu akanditi Nubu vana lara vana uri kutorwadzira ndovandandawai vana ndoyandandaona kakuti vana kunoku vakagara nekagara zvakanaka vana hakuna stress hakuna chipa vana apa ndozvandandaona pandakachinja 90 handiona ndozvandandaona izvino nhasi ndikungonamata ndakati shamwari yangu iyoyo ndikati nechemwoyo mukadzi uya ndingasingandida akanditi Nubu dei uchiziva stress dziri kunoku takaomerwa kunoku zvinhu hazvisi kutomboita kana uchikwanisa kubata mari yakadai gara kuAfrica ikokoko saka isusu zvedu tobva tatokwira bp tichiti vana vari kuda kuti tiyambuke ava vari kuti mislead but tiri kuita tichidzidza kuna here Nubu uri kutoona zvandikutoda so uko zvandikuita izvi nemi kuita vakuseni paya ndokutobvisa ndokutotamba kwacho ndokutobvisa stress kwacho ndokutotamba kwachona ina hangu zvekutamba hangu handizoiti problem nazvo izvo ndagara ndotamba ndega handinyanyofamba mudzimba dzevanhu handizoiti stress zvogara pamba kana ndisiri kubasa ndozvigona but ukabuda ikoko kuSouth Africa izvi ukabuda ukaenda kusaluni chaiko chaiko unosangana ndikakuudza kuti handisati ndambopinda musaluni yekuno Nhumbu ndoti kuda ndoreva nhema handisati ndambopinda musaluni yekuno Nhumbu ndofunga kuti handizivi here kuti ndakapinda musaluni nichibvunza kuti toda kurelaxwa musoro kunoita mari ndobva ndaudzwa zvokunzi 70 pounds kurelaxa musoro ndokubva ndaiconveta Nhumbu kumaranzi ndikati handigwari and handipenki ndobva ndazvitengera cream yangu ndokuya ndokuzvirelaxa ndoga kuno iko zvino ndinongoruka free hand musoro yaya shamwari zvakashakira zvonge yazvondiruka free hand ndotozvifambira ndakadaro kunoonekwa nani unoda kugadzirira musoro wacho vanhu vari kuabroad vakaona vari kuzviruka ndakaona vamwe kutiktok vane zvimakuroshi vane zvimakuroshi zvokuti unoona munhu achitoita live achitozvinhinge vanhu vari abroad vese vanozviruka vanotenga mawigi avo ndovanotenga uri kwamabhanzi ake pasapoti upfeka mawigi ake utorova pasi ndo otherwise hada inobvepi time yacho yekunogara musaluni uchiri kuasisimeusoenda kusaluni inongochida kuvata zvokumbonotwa mbonopedza dzimwe 3 hours wakagara ugozobva nemafambiro anenge achita time hakuna hamenomere tipekola vapinda vamukana vamwe vari pasaidi pangwa andivasisa ndotoya kufoni kuedhayama ibudai mudzoke kola hero hello yes kola muri sei mushe makandisisimeli ndizvaiti zvangu kola tinofara zvangu ndinoita hangu sendinokudzosera mashure ndanichida kumbotaura pa yekwafe yanga ichimbonetsa ndaingoda kuti dei mukoma vheku vari mubusiness legit vatraya kuona kuti nyaya dzavo vanodziendla sei because pamwe pacho unozoona kuti vakutoita ukasha of which ukasha hutendedzwa kuti uite iwe uri muchini muridzi zvinhu zvinogona kuvakanganisira futi pabasa ravo izvozvo hello tiri kunzwai zvinhu zvinogona kuvakanganisira futi basa ravo saka I think dzidzo chayo network yenyu iri kubreka network yavo iri kubreka zvekutodaro network yenyu naivo vana mukoma moboys kana chatiri kumbowa hapana hativahwisi kola kana network yavo iri kubreka zvisingaiti but ina hangu chinhu chinonyanyondipa hangu puresha ka
chinonyanya kuita kuti ndidowo kuenda kuchandoko ari rimwe gore makaivhura wani firiji vako matekanyatsoona zvikafu zvamunodya uko tanzwa kunokuka nematumbi ehuku vasikana iwe numuka kuafrica ko chikafu chakazara chiriko firiji yangu chero kuafrica yaingopfachuka andichiona yaingopfachuka chikafu chiriko nhubu kusouth africa uko chiriko simeli mamagara zvimine life yenyuka aiwa mamagara mine life yenyuka mamagara mine life kamungatienzanisa nesu here isusu katire tiri vacho kuno kwacho tiri kungokwangwa yatanzwa nemakumbo ehuku naiwo matumba unochida kumbonyatsodya mai mwana onyatsoti pane ice cream mai mwana oti pane pizza pane chii iwo malazani aiwayaya munoona kunoku kana nguva yekuenda murestaurant timuukaiudzaiwo nhubu namasiziva kuti nyama yacho yamuri kuti nyama yei kuno ikai hambusi kuzomboidya vaudzei kuti hamuidye mapinda mureimbo vaudzai guys ndikavaudzai ndozoita kunge ndegodo mpo uri kuno please vaudzei vaudzei mamukaseiko veduwe mamukaseiko yesi masiziva ine hanzi zvekuchando ini sisimeli ndakatozvidzwa ndoda unogara kuruzevha kwangu kana south africa yaramba ini handidi depression ende iriko shuwa unoona takungopenga pasocial media because ndakambototanga zvekudzifambira dzekuchando idzi vana vava kurafurwa and I know kuti ndiri good mother good wife but ndaiti kana ndaabhizi nema-emails nechichinyi nekuti amaCV nechirafu dzandairova vanhu ipapo ndandatove mhuka saka ndakatozozviona kuti zvandichaparadza mhuri yangu muzukuru iwe wakazodi wakazogumira mudzira here because nyaya yako kandaiziva iwe ndakasiyana nazvo because ndakatoona kuti mambobozi muudzei nhubu kuti nyama ikuno hainaki haina kana test muudzei mama ndamboyazotaura ndauyazokutsura masisters angu panapa yes guys you don't understand kuti zvoni inini accent yangu munoinzwa ichimboyechenda but you know one thing that I love nzondora ndinonodzifambira kumarket zita netana dzesu kuno hatichadi liva indakutoita semunhu asingadi chikafu kuneta necho chikafu chekuno kicho tanzwa kani nezvisina masuviro atiri kuchiita nhubu chikafu chekuepe icho chiya masuviro atiri kuchiita soka you don't wanna know chikafu chekuno hachinaki the food chikafu chekuno kuchinoita 2 days a small chicken in 2 days it will be a whole full chicken it doesn't taste the same chicken haifanani neederezere kuafrica umbonakirwi unozongoza mhiripiri kuti zviunzwe katesti kenge mhiripiri yekunandoziya apa chakatingi nyama yacho ma-GMO here mafutiro anoita vanhu nenyama iyoyo kunokuka mafutiro aya taitaya kwanzi waitrose iwe zvino vangana anokwanisa kuafuta kutenga nyama yemwe dzese muwaitrose okay it's not about waitrose now toda kunyatsotora chikafu matemba when's the last time I even had matemba I don't even know what matemba looks like. I can send them to you yes mwanangu matemba ndinawo ndokuvigira kuboldo ndiwari just remind me okay madora I don't even know what madora looks like. Madora ndinawo wangu asa ndingakupi murikuona ndandauya ndine nyaya yangu yairi mudariro ndanonoka kusvika mheno kana ichiri kuchau ndei masisi rupa uyu okay taura rupa ini rupa ini hangu handimutrust you still remember sisimeli last pachakaputika paya ndakauya ndichiti rupa anga ari kupi queenbox kwangu handiti mucharangarira ndakaporomiswa ndobva angozonyarara ndozviziya last achinetana nasuwaga apa rupa uyu akauya zvekare queenbox kwangu because ini ndaijoka naLouise handitiri ma-social life saka ndingojoka naLouise ndichiti mainini chii because murume wangu ndindlovhu saka ndaende ndichijoka saka rupa I think akabva atorowo advantage yeizvozvo ndobva auya queenbox kwangu because ari pakurwa naSwaga rupa zvandakaona zvaanoita anoti akaita zvibororo zvake mumastreet umu
anobva aenda kumasocialite. Achirwa nerimwe socialite anobva aenda kune rimwe kuzama kuti rimuvharire nyaya dzake. Saka I think he was expecting kuti andinyepera kuseruko ndichaenda ndonomira naye kuti siyanai naRupa kana ndotoataka Swaga kuti Swaga siyana naRupa. But inini zvangu am genuine, I don't just hakira nyaya dzandisiri kuhwisisa kana kungoatakana nevanhu nezvimwe zvinhu zvandichiona kuti this is a serious case. Rupa neutsotsi izvezvi ndakamirira contract yangu ndiri kutogwadziwa izvezvi. Rupa wakandireiza mahigh hopes angu ukati month uri kundikandira contract yedu yekuzvibhorani. Ezvino nyaya dzako dzati zii mumastreet waakundikangamwa. Ini ndiri kuti ndawana basa rekuadvertisa, iwe wandikangamwa. Ndotovhura kesi here Sisimeli, ndarwadziwa idzi. This is a part 2. Muzukuru wangu ndokumbira kukubata muromo ipapo. Sisi time mira nimbobvunza question. Ini nangu ndachasa kubvunza question hangu kune vanhu vese. Why is it that you are going to agents when you know that there's websites where you can get these things for free information? If anybody can answer me that, can I add on to that? Ukajigura 50,000. To be honest, at this moment in time, you know what, Veko? Rabane business, because Zimbabwean people, you guys, why are you going to somebody? The same information that he's getting is there on different websites. Why? Let me answer you, mningina wangu. Kudhara isusu indakapotsa ndadyiwa mari ndonga kurutatu rwese ndichizama somewhere but mari dzangu hadzo dzakadzoka. Unzisa lack of information plus vanhu vakanga vatozvudzawo ivo vanotinyepera kuti haufe wakaenda kuchando kusina kukonektiwa nemunhu. Mira hezi. Vanhu vane kabelief kekuti kuti utoyambuka kuenda kwaBroadika unenge wakakonektwa nasomebody. But manje ndakazoti ndagara manje inini ndibva ndaona kuti kumwe kwacho kwatiri kubhadhara mari tiri kudzibhadhara mari dzikuvanhu vari kuno kuAfrica. Kureva kuti hama dzacho here dzisingadi kuenda here kana vamwe mabrand ambassador vanoadvertisa zvinhu izvi vane vari kuno kuAfrica. Saka kubvira ipapo ndakabva ndatanga kunetera nyaya idzi dzekuchabhadhara iyena handichadi. But Nubu, inini kune vanhu vandiri kuziva vari kutotorwa like vari kutorwa kune vanhu vaitorwa panhingirikiri pamawebsite apa vega. 2 rega ndikuudze nyaya dzekushanda dzinhubu handitika zvazvinoita manje kana nguva yakona zvichagona kukona zvezvakuti ndakadligwa mari ndikaenda kupi ndikanobatwa kuairport ndikadzoka ngadi asi akazoenda kuPanada. Ruti yavo yanga iri kuda kuenda kuisland but vona kwavave vava kuPanada. Kana yave nguva yako nhubu haupei mari zvinouya zvega ipapapa. Hazvirevi kuti kana uchinzanzi kwaiwa zvemasiwo idzi zvakavharwa ka hazvine kuti zvakavharwa zvokunzi kuvharwa kunzi ndika nhubu. Vanhu vari kuenda nditotonoona vakaenda manje somewhere vanhu vari kuenda plus izvozvi zvemaagency vamwe vanoyambuka vamwe vodyiwa vamwe voyambuka zvingori kwese zvingori kuti it's both ways. Umwancha lakira kaupinda kana zvanangana newe chako nhubuka unopapinda but tikatoshandisika kutotaura kuti wakomana ndapinda tikatoshandisika. But Sisimeli na Nubu. Right now, we cannot choose with Mwari and agents and everything else. These things are there. It's not good. It's public knowledge where you have to go. You don't have to go anywhere else. There is public knowledge. I want to go to UK. Okay, I'll go to the UK website and I will see. I want to go to Poland. I have to go there. I want to go there. I have to go there. Why we are wasting more time per social media? That's the reason why. At the moment, right now, Patronum 3, Vatenda kuna Veko Vacho, please can you help me? Instead of you spending your time 3 hours at Tangati Panapa, instead of you wasting your time, why do you go to my websites, my visa websites of the place you want to go? Then later on you come back, hey, you did this. To be honest with you, Sisimeli, I'm going to be at the first person. I'm charging $500 CV. Perfect CV. Honestly speaking, ndakatozozviona kuti zvataita kudhara zvezvikaya kupedza nguva. Information zveshe wakaitsvaga uneiwana. Ende ukatsvaga mamwe malink inde akutoziva kuti link kuti ndiri verify ndori verify sei.
unoona izvi zvekutoenda through vanhu izvi vanhu ngatingova iwewo zvibatsirewo kunzwisisa kuti uone kuti kambani iyi ichiri registered chero uchikanda CV pane mamwe kamalinks ane akagadzirwa emudhoshoko kuti verify inyaya yekuti inenge nevanhu vakawanda vanotoziva vanotone makambani kunoko handitika havasati vaona maCOS because maCOS achavanetsa kubuda handichiona asi angobuda ka munongogara mane zvinhu zvenyu munongokwanisawo kuuyawo because kuna ndakamirira ndoda kuti ndichotora hangu mazimba ndimai vanonamata ava vatobhadharisa kana senti musi uno vandakaenda kuchechuko ndokuchechuko ndaive ndiri musi wekuchechuko handimaona fakati simba ndichakatoapply ndakatomirira izvozvi ndiri kutoexpect about 30 ndichatozouya kwamuri mundichagirewo vanhu chaivo vanonyatsoiva vachishanda ndikati vanenge vagona inini pakushanda zvangu ndiri bhiza munongokupfekedzerawo ipapo ende mukutsvaga information honestly speaking like inini times munondoona ndendisiri pano pasocial media kuuk chaiko vanhu vari kupinda nemavolunteer programs kune nyika dzakawanda dziri kuenda vanhu nemavolunteer iwaya programs but vanhu tinoda zvakachipa zvekuitirwa zvekuitirwa exactly yes toda kuitirwa hatidi kurisecha tega and then after that do you know what makes matters worse zvinhu zvako zvikasashanda zvekuitirwa wakuya pafacebook ndakadaidzwa they did this A, B, C and D but guess what Facebook will listen to your story 1 2 3 4 5 days after that that's it munhu anoona seziya kuunganidza kwakaita marika kana wakaunganidza mari wakaita sesususu zvedu vananhu kuti agara hatitorina mari dzachoka zvekuchaenda via someone kakutaura chokwadi zvino zvaakunetsa especially zvemaagency mari kuenda nemastudy permit chokwadi retirement mari kuenda nemastudy permit chaivo vanhu vari kuitaura kana vafunga zvekuvhura kambani maagency ariko vamwe vari kutoenda vachibatsirwa hazvina kushata mukoma kana vafunga kuti vari kuda kushanda neZimbabwean community ende munhu yanga ane advantage anga akuadvertiserwa nemabig brands achiadvertiserwa dai aita zvinhu zviri legit zvinhu zvisina chitsotsi uchitaura nevanhu wotaura navo zvinhu zviri pachokwadi kwete zvechidzungudzungu nechitsotsi zvisina chitsotsi iugofa unozi vamwe vanogona kutoenda through him chero kuri kunzi because kuna vamwe vanhu vasina kudzidza vamwe vanhu vasingatogoni kuverenga vamwe vanhu vasingagoni kuunderstand asi hazviro kuti havachaendi kuuk vanenge vachida anovabatsira hazina kushata iye ngaaite zvinhu zviri straight forward mazima okay CCM antimasisiva okay pane vanhu vasinganzwe chirungu vasingaite and everything else and zvamataura however in that bit Andika you cannot just go kuna agent and accept that you also have to go to your other family members because remember it's not only you that's going to put money to uene kumuri kumiri you understand it's a collective thing. It's not you raising money by yourself. You have to work together. I might not understand the Shona. You might not understand the English. But guess what? Our families will help us navigate things. We cannot keep saying unoona chinhu chandataura ndechekutika pamaagency pane vamwe vakanga vazongopindawo muchiagency ichochi chivachiva mari vamwe havatozivi kana marutsi anoshandisiwa kune mamwe marutsi ekuti atori risk asingaite kuti ukaenda nekoka kumvura kuti uya gore reri yatatotoshasi vachiadvertisa vachiti vanhu vekutanga gurupu rekutanga ratopinda nemvura ratosvika gurupu rekutanga gurupu rechitu vanhu vachipinda nekumvura ivo magenzi ivo ngavabetsere vamwe because ndinoumwewo munhu wandinoziva zvangu akanobatirwa kune imwe nyika akatadza kuyambuka akanovharirwa akadzoswa kuno kuafrica saka unofanira kana even uri agent wachoka chivawo agent anopa munhu information yakakwana umuudzawo kuti nyika dzakadaidai usakana uchiitawo zvekuti uchikwira ndege dzekuchinjanisa idzi pane dzimwe nyika dzekuti hauyambuki vasikana unonodzoswa vamwe havazvizivi zvese izvozvozvo. Alright, thank you Sisimeli. Ndo zvandandichida hangu kungotaura kuti rupa ita zvinhu zvako zviri straight. Usaita zvinhu zvechitotiende nekuda kushandisa masocialite kana vanhu vemapage kuti zvinhu zvako zviluke legit iwe usiri legit. Usashandisa vanhu vemapage. Ko page rapetusha jeki ratogwanani. Rotorwa? Raindi. Rainda nguvai?
Haana kuripotewa here Patricia anenge aripotewa maviolation akawanda maybe. Yeah, ndokunga ma-violations. Ukaripotewa akawandisa ma-violations akawanda ndokana ndichiudza ma-upcoming musajairira kutora zvinhu zvevanhu musatore mavhidhiyo chero makamanitiza makadi chero usina kumanitiza vanotora page musajairira kungonodzura like macontent ichi zvimastika zvetiktok zazviya tiktok nefacebook marivals kana ukatora vhidhiyo rakutiktok ubvise chakazi tiktok chechi kana uchitora content yemunhu make sure kuti wakutomunanzva kana kumupuraiza haungatori content yemunhu wotanga kumubhasha vanhu vanotorawo macontent evamwe vacho vazhinji vacho vanogona kurarama nevamwe zvakanaka vamwe havagoniwo kurarama nevamwe zvakanaka vamwewo vanotorawo macontent iwaya tinotomboona vanobhoakandira besides kuripotwa macontent evanhu handizi mutemo munyiwaneka uyayaya zuka ari kunyanyoda maoriginal content so iyo system inotopika kuti you're not the owner of this thing. Saka ukazisa peji rako uchita makonde evamwe zvatogwa uchiposa kuti rinodzurwa. Pane munhu andaitoudza ndichiti unoda content yari kurime gosira ndati content muri kutoradza kumastreet manje ka uchaona anota vhiki ndobva atumikwa message ndobva atoflagwa ndikati andikuona ukaramba uchidaisa uri kutogwa peji iri vanotora ende kana achiflaga anotonora kuti pato enzi ukaposta video ukanorivhura pamainside paya vanotokudza kuti we didn't detect anything chinoratidza kuti haisi original content. Yes. Saka iwe ukaramba uchiisa pamwe hautozivi kunocheka ikoko ichioneka kuti haisi original content. Yes. Saka papeji rake ratodonha rinenge radonhedzwa nazuka nazuka rinenge ratogwa nazuka ratorwa izvi akadzifambira rinogona kudzoka richadonoka asi richadzoka akadzifambira rinodzoka rinonetsa masiziva anotonyorawo ani kuti tahwa nemakumbo ehuku zvati akutoita zvemuriwo panapa muswere bho anotonyora uyu kuti tinogona kudhilita peji rako riri paat risk yekudhilitiwa because of violations akawandisa anodhilita Zuckerberg anodhilita permanently deletion chose ndotanga kutoti 1 futi kutanga kuti 1 saka ndatongozvifunga kuti tega ndudze manhikikiri macontent creators ari panapa kuti musanyanya kutambira nekutora kora anze rapamira chamira rauya ranga risingaoneki I think anga ne violation yazuka last week apanga siri but kanga ne violation yazuka ndo yanga kamustopa kuningira anga siri kukatika but tiriona because ndaitomuchekawo but yanga timopiwa kana bani ye7 days kana 2 weeks or something and asaka ramba chidaro rinoenda plus vamwe vacho havatonyatogona kuzviita izvozvo zvinoda vana zimu nezimikazi vanhu vakazvidzidzira zvekubika mavhidhiyo izvi manje inodetecta manje mavhidhiyo haasi maoriginal kazi aya chero akabata dzakadini haasi maoriginals saka inodetecta kuti this is not your content haisi content yako one day muchaona inyu muchaona pana toda kutitengera ice cream kwai ndichambokutengera ice cream gore randinoita mari nyarara zvako inguva chete thank you Fulo vanokutengera mumzi wangu aiwa tatandara simereretatandara tinekuchiregai ndimbonona ndigeze ndichavata here papa ndisati ndina hope nhai michiko imboputaimbotandadzai vanhu nhasi nhikikiri ndagara pano kubva kuma9 kubva izvozvi tagara handina kana hope kufunge naiwo munhu asina kuvata usiku hwese majaira maakutoita muchijaira kana handishandi night every time ndoshanda night ka1 handishandi manight hanzi anochinja nevoice ndiani anochinja voice hanzi asina kadhita malive erinaka ndakachengetera mandi kubasa api acho chiedza malive akara arudzira nazuka pachise edu isati haatidhiliti manje ndoti takamungwarira zuka takamungwarira saka edu aripo mokutodzaya moda toidzosa mokudzaya moda toidzosa tinenge tinawo kuti asadhilitiwa because anga anodhilitiwa ndodownloada ndanzwa nekudownloada unodownloada manje foni ichazara inozara foni yatozara iyi ende yakutoita iyi yatozara isa kuyoutube
Oh, ndichatovhura akaunti yeYouTube. Simana kuYouTube isu saka togona ngotora kudzosa kuFacebook. Tongodownloada kutodzosa kuFacebook. Tinoisa kuYouTube. Ndakuda kutonovhurawo YouTube yangu timbopushawo YouTube kuda munhu angaitawo mari. Inogona nditoone simbe kutoipusha. Ndida mbotobaya live kuYouTube ikoko. Kana muchikwanisa kubaya live itobaya tidzidze toona kuti zvinofambiswa sei. YouTube chokwadi timboona kuti kuYouTube kwakamira sei because tongowira usimbe kupusha mapeji ekuYouTube waya mwachingoenda kuYouTube indotozviwira usimbe chaiko. YouTube ine mari. Pane mukomana wandofollow anonzi Wadamayo. Vakawanda vamwe vanomuziva wokugana. That guy is making money the way he's traveling soka across the world. Achiti munomuziva ka? Handimuzivi hangu patikwazvo wataura kuti ari kufamba chichi. Aiwa magi mangwana handisi kuenda. Mangwana ndiende saka ndotoswera ndakavata. Mangwana ndiende ndotomuka late. Ugarire padenga nhubu ndouya nenyama yekuno. Ndinogara ndakagara yekuno here nhubu. Yekuno kwa usatomboikhalela zvako. Usatomboikhalela kuona takabata zivukuru nezvinhu zvarakadairera. Usatomborikhalela. Kunotori chazvidavado kuti unzotwadya ukunotoita zvidavado zvokutoimarinate hameno nemasoso anenge obva kuZimbabwe womarinate wodini woisa mumaefra ndokutoti uzotesti. Otherwise hazviti. Nyama iyi ndinoiona yakabikwa navateteyeu. Munovaziva vateteyeu vari kuvateyeu. Vakoma vangu ava. Unonyatsoona kuti tikalaizika. Poto inenge yakaita kuti mwane nyama vasikana. Pane vamwe baba vanoda kuexposa vamwe baba vedu wei. Pane vamwe baba vanoda kuexposa vamwe hande kuYouTube. Hande timbonotira kuYouTube. Hande kuYouTube guys timbona kuti pane vamwe baba turi vane nyaya yavo so ndanguri ndavamisa baba ivavo. Vauye nenyaya yavo. Hande kuYouTube guys. Hande tinoona kuYouTube. I hope ndinogona kupinda. Hande kuYouTube guys. Hande kuYouTube. Hande.